tadzoka guys, tadzoka. Tadzoka guys, tadzoka. Uyai tiwisane nyaya idzi. Uyanzi tigaga kamukira kwenda aiwa titigaga akainda kwenyu nozongoyaona wakaenda kuno kutongoregawo tozorara paleta. Ndigaiti timirire vamwe vauye guys, toda kuti tionesane nyaya iri panapa, timbohwawo kwamuri kuti nyaya iyi munoiona sei, zvinhu izvi ndezvechokwadi here, zviri kuitika here, mutiudzawo mukuna amakasangana nawo mukufamba. Asi ndisati ndapinda panyaya yekuti yacho yanhasi yandauya nayo kuti taure yazongovhiringidzwa nenyaya idzi dzatanga tichitaura pano dzemwana idzi. Guys, ndibatsireiwo kutenda. Kwati taona kudzongera zebu tatomboita live yekutanga wangosipo, first live wangosipo yaya ichi to ichi. Ndoda kuti ndibatsireiwo kutenda madiaries. Munoziva ndangoti ndichimuka nhasi makuseni kudai ndachitobva kana ndichitobva handiti ndikutongowana message, ndaisigwa message nemumwe mudiaries, handichamutauri nesita pamwe hadi kumenchenwa. Mufunge zvinongoita Mwari unongokurangarira wakarivara mai mwana. Hanzi ndipewo namba dzenyu SIS MELLY. Vari kuda namba dzangu, regai ndibve ndangokupai ndingopina apa namba dzangu mugare nadzo. Handitika musaramba muchizondibvunza namba dziri front page. Ndo namba dzangu idzi, chibvai madzitora mugare nadzo namba idzi. Handiti ibvai madzisefa kune vasina namba vaya vanozoda kudzishandisa mangwana, namba idzo dzirapo. Ndobva ndatoona message guys, munoza kungorangarirwa wakangorivara kudai mai mwana, kungorangarirwa nemumwe mudiaries kanzi SIS MELLY ndangokutumirai mari yekuti mumwe doro mumwe drink, just like that guys, just like that. Ndakatozvitsvirawo zvangu, ndakatozvirivarira, ndakatorivara mai mwana, ndakatorivara mai mwana. Kungondirangarirawo just like that, kungondifunga, musa zvakakosha, kungofungwa nemumwe munhu from Norway ndasingatombofungi, kungondifunga from kunze koko kwari kuUK ko ndakarivara kanzi SIS MELLY mugozondinirawo drink. Handika please, handika hana kudza zvakanangoti ndati mumwe drink nemari guys, neni munoti kudi hanzi mapiwa mari simizoda kuti ndibvere taura nefiga, uda ndibvere taura nefiga sure. Chero dai ndikapuwa 10 rand ndiana nokurangarira, chero dai ukapuwa 100 rand ndiana nongokupa 100 rand just like that, chero dai ndikapuwa 3000 chaiyo ndiana nokurangarira. Hapana, the fact yekuti is the thought that counts. Kungofunga dzokuti angofunga, kungofunga kuti SIS MELLY rega kungofunga, ini kungokufunga ungofuma ndakangofunga makuseni ngoti Lucy rega ndingomukandira 50 rand ndongona ka e-wallet kakangonzi from SIS MELLY ka unotongohwa manyukunyuku, unongohwa kumanyukunyuku. So my sister, I know kuti you might be in the comment section kana kuti humo unozongoonawo. I'm so humbled. Thank you very much, my sister. I truly love you and I appreciate you. Thank you very much for kungondifunga. Panhu vese kungofunga inini chete. Thank you. Thank you, my hands seed to me. Seed ari tumwe kunzi seed pakati. Seed ari tumwe kuti seed pakati. Seed, you go with the spirit, you move with the spirit. Auntie Mona, you move with the spirit. So thank you, auntie. Hands figure iwombe. It's not about the figure. And they want to know how much. Imagine Sonia. It's not about the figure, guys. It's about the kungofungwa. Muna nongo kufunga. Ndina wamwana sisa wangu wanu comment section. Wanongo ndifunga just like kungofunga. Wakari wara. Unengo endeza zhuleita futi msoji naka. Zhuleita zonzo kwa zonzo. Ndibate ndakatochona. Ungo wana chinzi. Mel. Kuti ende mwari ngikire zvanongo ita so. Anga chitoziva hani mashona. Anga chitoziva hake kuti ndo zvinongoita. Hanzi ndimai musu. Kana. Kana. Avasimai maso. Hanzi nasana mborangarigwa. Aiwa ucharangarigwa pa Christmas mdikani. Pa Christmas ucharangarigwa. Tichangoti pa Christmas munhu nemunhu ngawane wanononga mcomment section amutengera present. Hatichika vari ku UK vanotengerana ku UK ikoko, vari kuno South Africa motengerana ku South Africa kuno kutongotengerana kuno vari ku Botswana. Uchawana wacha kunongawo, anti anenge sakwanisa kutengerawo china asina ngwani kukuita ka e-wallet.
and is the thought that counts, guys. It's not about the figure. Hanzi mai mazoe vati 50 pounds tashunza kare kunani. Vati vakupa 50 pounds kunani. Kunani nani. Avasi mai mazoe, guys. Avasi mai mazoe. Mukasa fama mishara zvinhu zvima street umu. Munhu wepano mu diaries. Ndi mai vepano pa diaries. Mai vanotori munhu atori havasitombori munhu silent. Mama diaries ndevava madiaries aya mamwe asinga komente asinga no madiary anongori silent aya but ari die hard diaries ndo mai vavo vanongori die hard diaries so ava komente avadini avatomboitika na zvemunhu ava socialite munhu anongori munhu anenge anongori munhu anenge ari mukome avamise malive vari kubasa ndinganzindikaisa ma earphones vachiteerera but avasi vekuti vanotaura panapa vachiita zvokuti mungavasiva andimaona avasi right. Saka 400 US ndo yakatumirwa. Ndisiviwo ameno. Right. Saka guys, muri kuzviziva guys mimi manzi musanzika. Yeah, don't worry netsai. Muri kuzviziva mimi guys kuti musi wa 5 November. Sata pinda minya yedu andika musi wa 5 November guys. Ndinenge ndina just signal kuno kuRustenburg. So I really need your support. I really need a support. Your support. Muswa 5 just signal achitambisa kuno kachijamba majamsa on speaker achititambisa swa tirarira swa inini ndarira swa hanimona saka imimi aiwa andisizva mukutaura guys andinambo tugamata mai maswe guys ngatisane nenyaya dzotora masteva nasipo ngatisane nenyaya nyaya dzemasteva nasipo andinambo tugamata mai maswe andishisivi right. Tishenge tirarira tetirimo saka Rustenburg team rese batkai Pretoria team batkai antika thank you very much to my team antika thank you very much to my team pane rimwe team rangu rakangoti from Norway sisimeli we want to buy my tickets for vamwe vanhu vanoda kungouya kushow animona so in the comment section thank you very much team tinongoti mwari vakuitirei zvakanaka ndiana rufona futu hello Smeli yes ndirango clarify paya zvivana zve comment section vana zve wari pa live nezuro manheru pakati I salute Smeli Ketina Madam Boss na vaititi ndakoma 50 pounds vanhu vari 4 nekuti vakashinga kuti wakaunda pa Facebook saka ndako clarify izvozvo. Oh, ayo inamba ndina kuiona andizivi yangu andizivi nyaya yachona I don't know about it. Ndakati muri 4 muri strong pakutuka munotuka mutiri but makalava makangomira saka ndakama 50 pounds rese vawo. Oh, aiwa andizvizivi yangu ndasanda zvinzwa andizvizivi yangu andisanda zvinzwa yangu kuti kukaita ma 50 pounds atinoda kupiwa plus mai masoyo akaita life andina kuzviona. Wakafana nezviro manheru it was late. Oh right. Right. Aiwa pakanaka. All right, maita basa. Okay, thanks. All right, sharp. Tasanda tozviworawo pano ndasingazvizivi. Ndasanda zviwa izvi. Ndasanda zviwawo pano. Right. Saka ndine rimwe team rangu antika rakati tinoda kungosupporta we just as a way of supporting we just want to buy and whatnot my tickets vamwe vanhu madiaries only madiaries vanoda kunoenda kushow anditika vachinofarawo nevamwe kushow so thank you very much team rangu and then headliner uri semufana wangu and then andisi kuvharira munhu panze guys hanzi tine 50 matickets atichakupai talent are you serious are you for real kwai talent vane 50 matickets achatipa guys ticket iri rekwa just signal before 10 antika it's 100 rand ukazoda kupinda after 10 before 9 100 rand ukazoda kupinda after 9 inenge yave 150 animona inenge yave 150 after 9 saka ndandisi kuvharira vanoda kusupporta Smeli through kutengera vamwe matickets madiaries mogara mungozviziva ndo saka chinzi diaries I hope vanhu vese vari kuita mapeji avo vachisa vana diaries kumberi andika zvinenge zvinako kadiaries aka kumberi animona zvinenge zvinako kadiaries aka ndiri kuda matickets 5 please. Oh, for 9 ndiripo admin team ndafara nyaya yangu ndichozoitara kupisa asaka ndasinostora nini palife I owe you that guys ngatimbotengai matickets 150 ka 150 tickets chete 150 kana 200 mongobreaka record 200 tickets
200 tickets chete. Right, mirai saka ndosora nemi zvepalife nhasi chiro magetsi akaenda kadzoka ndodzoka chiro akaenda kadzodzoka ega ndosora nemi palife zvenhasi kana zvadaro nhasi nyaya dziri hobo tu nyaya nezuro ndakadzokangamwa guys ndaifanira kuuya nenyaya inopisa nezuro saka ini ndombomirira muridzi wenyaya yakola murume ushu nezuro wozonditi kuma6 simeli ko haufa inzava kuma7 ndakangana kuti kune appointment ndaita naumwe baba neumwe wakadzi vakamira ndakakanganwa saka munhu andaba nombotomira kuti ndimubata achisa kuma6 nekuti Zimbabwe kwai kuma6 anenge afuri then tochidzoka nenyaya yakambonetsa pano yadzokazve nyaya nemwe new fashion hantika saka imini hold on stand by handingakudzi nyaya munosongonzwa kwai toraiwa torara pano kutomanyire toendepi handisiri mumba medu tiri mudzimba zvenai guys tiri muno handitika right saka guys fonai or 64 aiwa musafone pa 064 ndikukumira inamba yekufona chinyora mcomment section namba yekufona nyora inamba yekufona timbofona ndimboku Shumbrace, are you in the comment section? Yellow Silo, are you in the comment section? Shumbrace, are you in the comment section? Because supporting to put your leadership team round. Because team really can support us. I don't support one and team round. For next year, guys, take a TV pop and give it UK up. By fire, by force, by Guinea. Then Rico, Munsha Kiro stay in. Guys, Munsha Kiro stay in. And they're going to take one ticket. Thank you, Jaco. Mirangi the second phone number on our phone. It's more blessing pin numbers of phone, pin numbers of phone, more blessing than a pin number. Pin numbers, Alice Nakis. Imbomira, Grace, Imbomira. Hold on. Imbomira, Grace, Chawia, Imbomira, Gada. Hands are emotion press. Pina number, hounds, how much one ticket? Muno, can I stay in a Munoako? Akawia before 9 is 100 rand. Akawia after 9 it's 150. Thank you, Irene Chitsiga. Thank you. When I wrote ed and school up ed, because nika ed, I know gonna tease a name volume. And mona, you know gonna tease a name volume. Saka, ndango is a number idzo. Antika, Timbo na no support. Timbo na no support abachu. Never ku support kwa bachu. Kuti mchashwa msasei. Bari support abachu, never ku support kwa bachu. Kuti mchashwa msasei. Right, number na pina guys. Uru kutengero wangani. Nazi ndo kumbiro ticket. Ulidi hato kumbiro ticket. Uri mrasenbegere lidi ya mzembe. Are you here in Rustenburg? Where are you? Are you in Pretoria? Because Rustenburg, Pretoria, Joburg. But Padus, Vanukwansa Kuya. Andika, Vanukwansa Kuya. Hands can buy 3 tickets for any 3. Thank you, Laina. Namba Daisa, guys. Daisa in Laina 3 tickets. Reganishin you around Dega. And is uti admini, very well in comment section. Vanyore. Vanyore. Alright. Nasi wanani moto mbruga chemu. Shisinga iti. Cheripoki aripinda nengwa ndisina kumuzwa aripo mazano anoshanda ameno mashifts ava vanoshanda kuti vanosvamsa sei handizima shifts aka anoshanda tanosvamsa sei aripo asi anomboya one ndiri kudawo ticket guys ndiri muJoburg please kola right hanzi ndokumbira Tanya uri kupi kotanya I wish I can come pray with you but more blessing don't worry there's always next time uri kupi toda chamunza kwa muri koko next time hanzi nanono ndokumbira ticket ndiri alright, Paita first caller ya phone. Hello, my sister. How are you? I'm good, thank you. Hello, my diaries. Makadi smell. Did you write a mumfana or say? Diribo. I'm going to go bless our 15 tickets. Woo! Guys, 15 tickets. Guys, 15 tickets. Thank you, my sister. Thank you. Reganisho nyora angu strand group da papasi. Guys, thank you. Nyora ipasi. I want nyora. Thank you very much, my sister. Antina angu mashoko. God bless you. Love you. Don't go to the kiss. Thank you, my sister. Bye. Right. No. I think you are pinta. No. Pa 15 up. I think you ripo. Pa 15 up. I think you ripo. I guess you are there by 15 up. Watanga. No muhome Zulu. I guess you are there. Yay! Guys, thank you. Apa so far that 18 tickets cap. 15 plus 3. Zalaina. Neza ushu. 15. 15 tickets is kana akatenga zima 100 rands it's about 1.5 and akatenga the 150 is how much I mean itai comment section moments time messing comment section mom kuti it's 5 November is na birthday in Joburg. Shame Laina serious
Right, let me answer my sister here. How are you, my sis? Hello, sister. Hello. Did you write Murisai? Did you write? Mama, The chair is a put out a boss, a good. 3 tickets, guys. Buy that 3 tickets. Pano. 3 tickets. Miranding your number. What I know is that Kunemuna, Kamusendra, Pachona, Kunam, no Sendra, I know to the tickets. Miranding number because of Batek WhatsApp. Was the number I see in Rikiri? I see a Ush. I see a young Chacha and Depa Shochet. Right. Thank you, my thank you, Nina. Thank you, baby. Thank you, baby girl. Thank you, baby girl. To Taraxen. All right, sharp. Not on this number, and not on this number. All right, bosh good. Bosh good. All right, sharp. All right. Hey, there is. Hello, Kola. Yes, Murisai Kola. Did you bosh? Did you say? Aiwa watopinda obvious riripo zvapo riripo apa ndipe zita rako ndipe zita Chera manje kuchauya na Chera vakawanda alright nyora yuti nyasha alright oda ku yes nyasha unotaura kuti ndinyasha ndiwa ngoti nyasha nai nyasha imbodiudza undibate ku WhatsApp team Joburg mimi team Joburg team Pretoria mundibate nguva iripo so that inini I organize for you pekuti mubate andimoona because kunobuda kusena mungati mutibuda makuseni mubva vadzokera Joburg ati tikunyepera na guys munenge makadhakwa bedisi mukamborara 4 hours mumaloji 4 hours mozomuka morwa pasi tinenge tambofara yes kerina fona exactly all right iripo nyasha andokutrust I trust you all right guys saka uyai guys because ndinenge nchivhura bhero revarume kukoko kushoko ndichanga nchivhura bhero revarume saka masingu yese batikai kushow tepina tembo wanzi tipo tokutsvaga ikusei all right ndinenge ndichivhura bhero revarume pane varume vandichakupai ikoko masingu ose kune varume vanenge ndichikupai ikoko masingu handiti masingu ndine masingu men ane ndichizogovenisa ikoko saka batikai hanimona batikai muwanikwe kuti mawanikwa muripo panzvimbo right pane vamwe vari kufona guys pane hanzi boy rep boy zvekuti bhero boy zvekuti boy zvekuti bhero iyi hanzi ndine stress basa rapera serious here shumbresa handitengesi blessing ndendichipa madhayari zangu asina yari single ndichita matchmaking background iwe tamba neuyu inenge iri monthendika inenge iri monthend saka vanonenge vachidya mari dzavo saka timu riri kutengura vari kuJoburg Pretoria vari kuJoburg Pretoria varikuda kuenda kumundibata kuseri nokuti so far 15 16 17 18 19 ndave ne21 tickets hanzi Dumebe ari kuenda here its obvious ari kuenda ariko Dumebe ndave ne21 tickets hello Kola ndiraiti kuti sei uda kuya manje namba iyo landline kauri kushandisa ndipesta soona noma zvaunoita zita ndatora but namba handina iwe unozondibata kunamba yeWhatsApp yangu chaiyo unoiziva unondibata iko ndini noma haikona kuti watipuwa tiketi vanambotanga kutora mastatement musachona kuti echichichi batikai saturday masikati svikai murasedheki timbonyazosangana timbogocha first of all gochi before we go to the show mukauya masikati mimi ndendinaye just signal wacho mombotaura naye muchitogawa pictures naye jaa ndichamuunza pano padiaries asi in person memusangana naye tichinda naye kumarocation tetiri tose andika munhu wevanhu ja muchimbofara naye muchimbodii handi muri kuzviwa timu riri kuya yes munhu wevanhu iri bonoma sharp right varungu vangu varamba I'm still working for them vashemu zvafamba seiko nevarungu vako naiwe don't worry shumbre tichakutsvagira basa rimwe don't worry basa tokutsvagira rimwe basa
tokutsvagira rimwe basa don't worry basa tokutsvagira pano padiaries we look after achauya kulive next week mastokoso achauya kulive next week tichakutsvagira basa pano madiaries we look after one another, we take care of one another. Thank you Nyasha, tichakutsvagira basa panapa guys. Ari kuzivawo kunodiwawo basa nemunhuwo kumurungu nokuti ajera kushandira varungu. Kana muchizivawo ndatini tukujob ndinyorewo naLydia Mzembe. Unozoya kuseri kana Lydia, unozoya kuseri. Right, kune vamwe vari kunitengera were naye Auntie Selina kubva matizi Auntie S Hansa will buy 10 more to make 13. Oh, thank you Laina. Mina chikupindireka mpinga rezi dzepa diaries. Idzo mpinga rezi dzepa diaries. Uyo guys, 10 more. Saka pane 13 tickets up. 13 tickets guys. Varuda kuenda ndifunga kuti munoshera munokwana. Thank you Laina. God bless you mfana wangu kwa visa mwari vatapudzi. Anditika Selina mboya either nasi chimboni surprise either. Imbo anzina either ina andi mna mari yangu inova kwedose mutsvairo nasi inotova vata kuno kuseri kwedose mutsvairo imbo nongowo 2 either 2 chete umbotengerawo 2 basa SIS MELLY for now ana ndizvozvo basa kungotaura hangu kungoseka zvangu but basa rangonyuka basa chikuru kuchengeta vana ndimabhura yakadinde zvakangoomazvo vanopedza zvinosi vanoda kuuya munondibata kuseri guys. Hanzi chair please buy for me vatege chairperson and ndandichizoti varungu vake vakadivorce saka ndandichingoti pamwe kuda pane hope yekuti anogona kunzi nemurungu sarawo kana nemurume kana kuti nemukadzi handi zvino kana zvazodai but unowana rimwe don't worry unowana rimwe basa ukapinda basa chasara kuzoti kubuda zvinorwadza but chatosara ukapinda basa chasara kubuda ukazvarwa chasara kufa handiti ukaita vari kufona varikaiti unowana. Hey babes. Hello Kola. Hello. Yes. Mushe kanjani? Live. Mushe ticket ndokuya. Ndinopana kuona namba hapana zita kapa. Hapana zita? Pana kuona namba handina kuseva zita kapa. Unisumtsenda Ruby Jobek. Alright, sharp. Right. Team Rustenburg muri kuzviwa here kuti vanhu same day picnic ye African Paradise here ndasara. Aiwa picnic iri kone ine musasara day. Hello Kola. Hello Anjadzi. Tiri boys muri sei kwa Anjadzi? Tinotofara kudai kana tikapindigwa nehono kudai muchibhesa kudai tona zvedu zvanaka zvedu zvaita. Aiwa tinotenda wo muri pa Hillbrow apa. Wo muri kutakura zvokuenda kuMalawi. Muri Malawi chai. Wo muri kudriva basa kuenda Malawi. Hey, saka munosunga nhasi munosvika rini naye dzimangwana? Matoi padhusi. Komundigiro zveraisire kuMalawi zvenaye dzimonditengesera. Sure, uyai naro. All right, makatorore. Mukedza chaita here? Mukedza chaita? Saurinda? Makamuwana epiko mukedza imi kwakedza? Ingamusi kuita. Saka maningo yakadi marorana? 2012. Magara? 12 matogara. Takagara nezvimabasa zvedu takagara zingaite plaza. Bacho ndinotarisira kuti ndingetenda mberi bhozi pataima ndakadza kuzvibata yakatopfuura dai kana kukundwa nemiedzo makadodarika mubvunzo.
makatenda kamiyedzi shuwa munhu ane mukadzi wake mukarati muchadei mukangwa mohura toyati kakurovai pano padiaris padiaris vanoita zvonyadzisa aiwa atidi zvinonyadzisa muri right padiaris titosiurana ipo pana atidi zvonyadzisa atidi zvonyadzisa zvaita zvizviri right kuti vanhu vamwe wakukopawo chandafarira ndechekuti mabva manyatsitaura palive kuti ndinaye mukadzi wangu akanaka ndo vari vatiri kuda naye varume hamunyariwo here nesuwo kakuzheuku mukanzi mune vakadzi here munoti here kana kuti munoti avakafa aripo akanaka zvekuti dai mune whatsapp ndaisitokutumirai mumuona hei aiwa mwari wakuiti hanzvadzi thank you hanzvadzi nyasha dzerwendo dzifambe nemi kuenda kumalawi nekudzoka anditika musakanga nedaisi rangu orai pakanaka hanzvadzi sha is 1 in a million guys mukadzi anodada nemurume wake nemukadzi wake murume anodada nemukadzi wake pavanhu kudai so guys zvinonakidza izvi zvinonakidza private number hello private number hello mushe kuri sei manje muda tiketi apa mafana zvenyu muri private number alright iri bho Kerin kona kuchimboisire pa private nokuchivigani naye Kerina unochikomba zvakawanda here uri zvikomba hobho Kerina zvikomba zvawanda po kutsifona na private number alright Keri sharp masungu zvikomba zvezvawanda oda kubhiringidza right right get tikuda manodzira matickets andisendina vari biko vematiketsi vekutsvaga matiketsi mbomirai matiketsi awanda afirst munhu nemunhu akwanini tiketsi rake mbomirai vanhu makutiketsi awanda right buy one for my mom. Where is your mom? Where is your mom? Where is your mom? Anza sikeri no namba ayo asi bonambe kubozwana. But private nai. Amen. Amen. Inambe kubozwana. Yakaiswa papa private. Uri right iwe Kerina iwe. Kerina dzokane mwana. Ndiwe Kerina dzokane mwana. Ndoda kutengera Shumbres Bells ticket na either. Shumbres Bells unosati anouya kuti ambonakirwa kakwaja presa but ichona Shumbres ava ndivantoda accommodation because kwa anogara kure kauko. Okay. Hanzi either mari yati 2 tickets rega ndinyore either. Ati 2 tickets. Shumbres anenge kutoda angachongwa kuuya angachida inozichi pekurara ndo pangatozomuningirira. Pangatozomukawadha pekurara accommodation. Because anogara kure. All right. Hi babes. V. Bata iva vana Shumbres ma admin ai. Bata vana Shumbres upuwe ma admin. Ata Shumbres upuwe ma admin ai upiwe udzwa kwecho kuti zvepicnic zviri kufamba sei. Udzwa information comment section zviri kufamba sei. Uya anonzi Erina nditi. Anonzi Erina kwete okay auya anonzi Erina kwete Kerina. Right team anzi ko Dume bari kuya ari kuuya Dume anenge aripo. Right guys imboti yakatikati toti matickets. Toti matickets. Amadasi kuvarini jikumbira vanotengera matomi. Lusinda matomi tokutengera but anouya nani? Matomi erichero ndokutengera chaiko but anouya nawo ndiani? Topani. Kana una mnanouya unondibata ndokutengera. Uya matomi anouya. Right. Kapata zviruza. Ndondwati chauya naye kukapa ikoko. Sipongile marimo. Usipongile obvious uri Rustenburg team Rustenburg yayo. But tukuda vanhu vanowedzera matickets kuti amboti one day. Right ngatimbopinda panyaya todzoka kumatiketi echingoti tikatinyanya tombota mwana uchi matickets 5 10 tichifamba nebhora. Right hende kunyaya muda kuti mundu zoti izvi zvinhu zvandoda kuplaya pana papa zviri kwere timbonzwawo ma experience evamwe kuti zviri kufamba sei. Right dai. Right. Vadiwa vateereri ndichangobva mukureceiva imwe confession ndaireceiva as a voice note.
voice note iri randityisa rabva kune vamwe mukoma vachindiudza ivo kuti vanoshanda kuzvitunha, saka hanzi vakadevelopa kamweya kekuda kungodya nyama yevanhu yezvitunha. So this voice note yabva yandityisa zvokushaya hope, saka ndangoti kana ini ndashaya hope ngatingoshayawo hope takawanda. Please tell me kuti what do you think about mukoma vedu ava. Vati vachatarira mucomment section vachitsvakawo rubatsiro. Hanzi handinambogara ndaita zvemishonga kana kuita zvekunoromba, asi hanzi zvakangotanga ndichiri kuZimbabwe. Pari zvino namba dzavo dzavanoshandisa inamba dzekumhiri kwemakungwa, hamene kwavari kushanda vari ikoko vachishanda mumochari. So let me play the audio. Koma dzezvo ndambotaura paya ndakachikumbira kuti kana muzoshare audio yangu please ndapota musangoforward yakadaro, but kana zvichiita ndachikumbira kuti muedite sezvo munoita mavoices evavo. Nyaya yangu yakamira sekudai, ndichambozama kuti gagaga chakaitika ndechekuti ndichangotanga kushanda kuHarare parinyatwa kumochwari department. Ndaiva munhu wekuti ndaiti kana ndikanzi ndigadzire mitumbi yevanhu muburial, ndaiva munhu aiva very interested mukuona kuti mitumbi yandiri kugadzira yabuda yakachena here, zvokuti vanhu vandaitoshanda navo vaitoshamisika kuti murume uyu why, nekuti vazhinji vaingoti patinenge tichigeza mitumbi zviya kungotora hosepipe wotopfekera mumuromo mechitunha wotosuka mvura iya ikabuda then wototi wapedza kugeza. Asi ini ndaitotora bhaketi rangu ndonyatsosuka chitunha zvakanaka. Uyezve chimwe chinhu chakatanga kundinetsa, ndaiva munhu wekuti ndaikwanisa kutoti ndichisuka chitunha uku ndichitodya kana maputi ndakamaisa mumwe mavo, zvokuti supervisor akatombotipa warning achinditi it's a health hazard. Asi ndaingoramba ndichinzwa kuti patinenge tichisuka zvitunha paya ndichimboda kungodya something. Saka zvakazoitika ndekuti ndakazowanawo mukana wekuti ndiendewo kumhiri kwemakungwa. Saka ndaenda kumhiri kwemakungwa zvakaitika ndezvekuti ndakasvika ndikatanga futi kushanda mumochwari, asi mahospitals ekunyika kuno kwandiri neekuZimbabwe zvakatosiyana, zvokuti kana uri mumochwari unotofungidzira kuti mumba everything is very clean. So I continued nebasa rangu iroro ndichishanda zvakanaka. Asi chakazoitika ndechekuti ndakatanga kuita macravings, ndaikrevha nyama yevanhu zvokuti ndikasvika kumba paya ndikatanga kubika ndaingofila as if ndai ndadya nyama yemunhu. Let's say zvinoitika kumunhu ari normal, toti nhasi unongonzwa kuti handai ndamboseva nenyama yehuku, ini ndizvo zvandainzwa kuti nhasi dai ndamboseva nenyama yemunhu. So ndaingoita ndichiignore zvinhu izvi. Asi chakazoitika ndechekuti there was a time pakazoitika accident. Paitika accident vanhu vavo vakafira paspot, saka mabodies avo they were so smashed zvekuti vakaenda kunoasista paaccident iyoyo, vakatoita zvekuhorera mapisi zvokuti mabodies evanhu ava akatouya ari mumabody bags. Saka isu takazopiwa task yekuti tinofanira kuzongotora mabhonzo aya tichimbomaunganidza tongomaisa mumacoffins, because the only thing chaingorecognizika misoro yevanhu, but panhau dzimamwe maparts you could not even recognize kuti part iyi ndeyeuyu kana kuti ndeyeuyu. Saka takangonzi tingoisa mumacoffins for the sake of the burial. Saka zvaita sekudaro, ini there was one night pandainge ndichishanda ndega, ndakaburitsa mabody bags aya kubva mufreezer, ndikabva ndatanga kumarongerera because the corona IT ari kuya kuzokollecta mabodies iwawo around 3 AM. So I was busy nemabodies iwawo. I don't know kuti chichakaitika. Pandakambobata rimwe gumbo remunhu raiva richiratidza kuti ndire munhukadzi, it was so soft. So panyama pake pachidya apapo, nyama yacho yakaita kubvaruka ichitodonha pasi. Handizivi kuti chii chakabva chandipinda, that craving yakabva yandikurira. Saka ndakabva ndangoslice around chidya chake
ndabva ndatora nyama iyaya ndikabva ndaikanda muka lunchbox. Ndaikanda muka lunchbox kangu. The morning pandakachaisa ndichibuda mumuchwari, I was so afraid. Hana yangu yairova ndichizvibvunza kuti saka izvezvi ndikamiswa nasecurity, sure ndichatobuda panews kunzi munhu akaba nyama mumuchwari. But I managed to get home. Ndichisuka kumba, the first thing chandakaita ndaiva that excitement. Let's say munhu pamwe wagarisa usingadyi kana beef kana maybe munhu anofarira kudya pork. The day ramunotenga pork iyaya unoita ka excitement kekuti nhasi I'm going to enjoy my meal. Ndio excitement yandinayo. Saka ndakati ndichingosvika ndikabva ndasuka nyama iyaya. Ndaisuka ndikabva ndaiwedzera kuislice ndikaisa mupoto ndikabva ndaisa pastove. Ndaisa pastove, then I went to bath. Saka ndakazoti ndichikuda mubath ndakanzwa nyama iyaya ichindinhuhwirira. I don't know kuti kune mumwe munhu zvinonetsa kuexplaina, but the taste yacho yanga yangofanana kunhuhwirira kunoita maybe huku uchitanga kuiboila paipai kana kuti uchifraya nyama. That was that same feeling yakapinda mumhino dzangu, zvototi ndakatotanga kuziva kuti muromo mangu ndainge ndava kutohwera mate. Zvaita sekudaro I ate that meat because it started in the beginning. Ndakatofunga kuti ndicharudza handichadya nyama iyi, but I finished that meal zvakanaka ndikatokokota poto yacho. Saka zvinhu izvi ndakazongogara for a long time ndikazvipromisa kuti it was a once off thing, but kubva zvandakadya nyama iyoyo it was as if ndainge ndamutsa rimwe dhimoni ranga rakatowanda mukati mangu, because that craving yakazodzoka yakanyanyisa zvisingaiti, zvokuti ndakazongo research paGoogle kuti zvinokonzerwa nei. Then I found out kuti vatoripo vanhu vakadaro vanoita hanzi inonzi cannibalism. Saka ndakatotrace ndikaona kuti even kuchinyakare kune vanhu, kune mamwe matribes aitoita izvozvo zvecannibalism. So zvapera kudaro, that craving it became much stronger. Yakaita very strong zvekuti kana ndiri mumochwari ndaitoita that age yekuti daindambura kana chigunwe chemunhu ndanochibika, but ndakaramba ndichingozvicontrola until the point yekuti I could not take it anymore. Saka zvandanda kuita ndezvekuti kana ndichishanda ndiri ndega pashift ndikaburitsa mutumbi wemunhu, chitunha chemunhu mufiriji, pandinochisa patebhuru paipai ndapedza kuchigeza ndinobva ndachitena around. Kana ndachitena around ndinowanzocheka nyama yemugotsi apa panosangana musoro nehuro, ndinongoslice nyama ipapo. And sometimes kumusana uku ndiko kwandinocheka, kana kuti kumakaro uku ndiko kwandocheka, because mostly kana ini ndikapedza kuprepare chitunha only check kuface nekuchi for body viewing, but it's in rare cases kuti vanozocheka the whole body. Saka ndinongoiprepare saizvozvo ndobva ndatopfekedza chitunha ndotomirira kuti corona vauya kuzopick up chitunha chiya. So zvakaramba zvichingoitika to a point yekutoti mufiriji mangu ndanga ndatonova netuma lunch boxes tokuti pandinouya nenyama yezvitunha ndinongoisa mukalunch box kako, then pandinochinzwawo craving yenyama iyoyo ndipo pandinobika that day. But problem, the craving manje I cannot stop it. Iko zvino zvava kutoitika ndezvekuti ndava kutonzwa kuda nyama yakaorera. Handiziva kuti kana vanhu vachiziva zvezvezvo unonzwa kuda nyama kana yemombe inenge ichitonge yakaorera iyaya. Saka inini ndo zvandava kunzwa kuda kuti dai ndakwanisa kumbowana kana nyama yemunhu inenge yakaita kakuorera. So mupfungwa dzangu ndezvekutoti ndava kutozviudza kuti the next board chitunha chandichaprepare I have to follow chitunha ichocho ndoenda ndonoona kuti chitunha ichi chanikwa papi, then maybe ndoita plan yekuti chitunha ichocho it's either ndochichera then kana kuti ndotora nyama iya. Ndakatongosvika papoint yekuti
kana kunzi kukauya munhu anenge asina hama, it's either ndocheka ringava gumbo kana kuti ndocheka ruoko, then I find a way kuti ndibude negumbo iroro muchipatara ndoenda naro kumba kwangu ndosiya richitaka kuorera, then ndozobika nyama yacho because ndizvo zvandava kunzwa kuda kuti ndaingambokwanisa kudya nyama yemunhu yakaorera. Saka kumana chinaino kuti I've made this much longer, but ndiyo situation yandakusangana nayo. Kubva ndiri kuZimbabwe handina kana kugara ndaenda kumuprofita, handina kugara ndaenda kun'anga. Of course ndakamboenda kuchechi, ndaenda kuchechi kuAFM, but ndakandisiri munhu wangu waiva very into church, but ndiyo chechi yandaiwadzoenda apo nepapo. Saka handina kugara ndabata mishonga zvokuti ndingazviudza kuti maybe ndakaromba. Kuno kunyika kwandiri ndakatouya because ndakashandisa proper channels yekuti ndiwane basa. Saka ndatowana basa ndakatosvika kuti ndichimboshanda futi pachipatara mumuchwari, zvokuti everything is going well, upenyu hwangu hwakanaka, mari ndinayo, handina kana reason yekuti ndiite zvandiri kuita, but that craving is just too much. Saka recently ndakasecha painternet ndikabva ndasangana nerimwe group repaTelegram. Group iri ndere vanhu vakangofanana neni. I was surprised kuti mugroup pandakapinda mugroup iri group racho racho almost 25,000 people. Saka ini pandakapinda mugroup iroro ndikarondedzera nyaya yangu kuti I've been struggling nezvinhu zvakadai, vanhu vaya vakatonditi welcome, ndizvo zvauri, you are just normal. Vakatondiudza kuti zvauri zvakangofanana nemunhu anonzwa kuti iye kana ari murume unonzwa kuda kurara nomwe munhurume, kana kuti munhukadzi anonzwa kuda kurara nomwe mukadzi. Ndikatanga kutoexplainerwa kunzi kumhuka zvitoriko, kune mhuka dzinotodyanana yavanoti ivanzi cannibalism. Saka handizivi kuti kwatiri isusu sevanhu vatema zvinogamuchirika here, nekuti inini ndizvo zvandiri. Ndazama nepese pandinogona, ndakatombozama kupfugama ndiri murumu mangu ndichichema kuna Mwari kuti kana zvanga zvichiita Mwari dai henyu mandiuraya, nekuti zvamakandipa izvi imi zvava kundiremera. Ndinoshaya kuti ndozviudza ani, ndiri kutopinda mudepression nekuti handina kana munhu wekusheya naye. So pandakangoti ndiri paFacebook ndakabva ndambosanganawo negrupu renyu, ndikaona rine poster, ndikambovhiwa poster yenyu, ndikatora namba dzenyu, then ndikabva ndakuwhatsappirai. Namba dzandakuitirai WhatsApp nadzo, it's not my private number. Ndangotenga a new line kuti ndikwanise kutaura nemi. Ndachikumbira kuti musashare namba dzangu na anyone. Ndachikumbira kuti kana zvichiita, kana paine any solution yamunokwanisa kundipa, ndinokumbirawo please, I do follow your YouTube channel. Kana kunzi mazo. Guys, this is deep. This is deep, guys. Saka vanhu tiri kudliwa, kana ukafanira kutodliwa ka guys, kuchekwa, kubika mupoto. Apa munozati zvakafanira papa munhu kana afa ari mukofini ka hapana anozombopenengura kuseri kushafu uku kana kugotsi kunongona munhu akadai utoti hazvinhu correct mai mwana izvi pamwe ngatochekwa kana garo iri kana kuti chii atodliwa. Handiti hameno kuti these things are they real, is it happening? Kwanzi group iri ririko kunonzi kuTelegram. Saka group iri amugoni kuti tipewo lingi tipindemo tizviwire zvitogawo zviri kuita kutika mugrupu. Vane lingi regrupu tipeiwo grupu iri lingi tinozvipindira mumomo tinogariramo tiwe kuti chii zviri kumbofamba sei tichiona vanhu vacho zviri kuitika. Andimaona ndoda kutopinda ini guys ndoona imamudiwo kupinda tinozviwira toga ivomo vachinatsotaura nemiromo yavo zvidoda kutopindawo ini vane lingi please tipeiwo tinde kunoona kuti haufa. Handiti but ndoda kuunderstanda guys kuti zvinhu izvi zviriko here, zviriko here guys, is this real? Zvinoitika here guys kuti vanhu vanodla vanhu vakafa kukreva nyama yakuora yemunhu, asi iwo hamene paataura nyaya yekubika apa munhu anhuwe here guys? Nyama yemunhu ikabikwa ainhuwe here? Hainhuwe here nyama yemunhu ikabikwa? Hainhuwe here? Kanzidaiwa nyama ichinhuwirira.
hanzi zvenamana zvadhakwa ingomanzi straight hanzi kuvarungwe zvekudya vanhu vasikana ivi muri kutamba nekucheka munhu kwayo ndakanyonga nyama yamai vanga vaita mapisipisi kuaccident uku kutoba here nyama yemunhu kuisa mulunch box kuinda nayo nyama yemunhu kutofamba zendakatakura nyama yemunhu ndiutonobika right ndoda kunzwawo pfungwa dzenyu guys zviri kwerezvi kana wakambosanganawo neexperience yekuti une hama yako yakadliwa antika toda kuvhura maline right now antika mutiudzewo kuti makahama yenyu yakadliwa sei zvakafamba sei kana kuti uripo wakambodlawo munhu handiti kutozvitaura zvorema guys kana uripo munhu akambotodlawo munhu papamupomo wakamboshanda kumochari ukambotohwawo craving yekuravira nyama yemunhu ukazongodlawo hako hatimbokujaji toda kungohwa kuti zvakafamba sei chii chakaitika wanoti going to judge you here antika kana kuti unodowa kukreva izvozvi kuti todowa kukreva kuti ndidle nyama yemunhu hanoona toda kungodla munhu so toda kuti tihwewo kuti zviri kufamba sei chii chiri kuitika kana zvichiita kuti uningirire kanyama yacho yakatengeswa yakatengeswa kupi asikana yakatengeswepi plus chimwe chinhu guys madzidzanisenika musafamba muchingodla mudzimba dzevanhu musafambe muchingodla kudzimba dzevanhu munodla nyama dzavanhu musafamba muchingodla kudzimba dzevanhu nyama dzinenge dzabikwa dziya zvakaoma anomaona right saka kana varipo rega timbotanga titange kuti hanzi hakuna pamwe zvinoitika zviriko rega timbonzwawo kune vamwe vakasangana nazvo wakambodlirwa hama dzenyu kuti wakamunonzwawo craving yekuda kudla vanhu kuti wakambodla vanhu kuti wakambodla vanhu tinze kuti zviri chii chinoitika zvinofamba senyama yacho iri seiko ino zvine zvichiwa sei timbohwa kuti pachitsvaga rubatsiro ukanyara ugwasi guys ukanyara ugwasi idambudziko iringe itori problem iyi hakuna munhu arinomata zvinhu zvakadai hanzi tapiwa akadliwa nani saka ndosati kuvhurira kuti vari kuda kutaurawo havo handika vachizvisunungura kuti yedo ndibatsirewo indabatambura nekuti nhomba yenyama yemunhu iyoyi kana kuti ndinotodla kuti tikwanise kuona kuti tingavabatsirawo sei nokuti it's not normal guys right regai tinzwa vari kufona halo kola muri sei muri sei yatapiwa ndiyo yakatengeswa here yakatengeswa yakazoverifyiwa kuti yakazoverifyiwa here kuti yanga iri yatapiwa nyama iyo hapana anoziva kane kuti mwoyo wevakadya chero pamawitness akabva atai asikatafadzwa uya tafadzwa shamba aitonzi kutavheni akanga achitengesa nyama but nyama yacho yakaverifyiwa here kuti ndeyatapiwa ndo pane nyaya because yanga yamudumbu asi makumbo akanga asina nyama nemaoko saka ndopakazongozi saka ndiyo hapana akanga aine maleftover zvinhu zvacho hapana akanga aine maleftovers ekuti tarise kuti ndiyo here habva zvakaoma zvakaoma hey thank you my sister, thank you very much. Right, varipo here vamwe vada kufora guys tinzwewo kana uine problem iyo yekufarira nyama dzevanhu kuti unonzwa craving yenyama dzevanhu kana kuti unotohwa kuhwa mhenu zvazvinenge zvichiita handitika please ibvai mafona tiwane kubatsirana nemi ari kuseka lafi ukuisa emoji laughing ukuisa emoji laughing ukuseke iwe ukuseke saka isati sikuzokujajai toda kuti titongohwa kuti nyama dzesu zviri kumuyedza kufamba sei kana tiri kutsvagira ribatsiro kuti zvinenge zvisiri normal kuti uningirire udle vanhu anomaona saka takutohla kufa guys nokuti unogona kungodliwa ukafa regai tinzwe vamwe alokora pari kudliwa nyama dzavanhu muri sei mushe ndakanzwa chinhu chafadza makore akati takacheka nyama yemagara yatapiwa shamba yatapiwa makore akanotengesa akatokonfesa
ndakatenga nyama musuno kukoti akatotaura kuti ndakatenga nyama asi nyama yange ine pakona panga pakatsva kozi mwana waye akazopiswa asi kuno kuti ndakati nyama yacho yange yakatsvuka kuita redi zvakanyanya zvokuti ndakazofunga kuti inyama yemunhu chete bhozi yange yakanyanya kutsvuka andaguduka mazinini I think vanhu vakawanda vanhu avadya nyama senge zvezve kunotenga nyama dzekunana dzakachipa idzi nyama roya rakanzi muto kwei 200 mai mwana 5 kgs woti ndaiwana yemuchipo izvo munhu atochekwa chekwa kutotengese kwenyama yake imbo 2009 2008 inotenga nyama kwaok yata inojunga so nemafobu I think kuti akangodyirivira ipo pa imbogaya shamwari wanyasotenga riri garusha wotenga steak usingazotoziva memwana riri gara ndinenge chitefetera usingatozivi kuti haufa zviri nani hazvo nenge usingazive uyezve uye akuziva uye aitocheka nyama dzevanhu uye akutochikisa bhozi nyangwe mwana anocheka pahura akapika ndizvozvo ndosaka tatitenga tiunze madhayaris kuita kuti kana tine vamwe vedu vanenge vakadaro vawane kubatsika because it's not normal vanozobuda pachena kudaiswa vashoma but vazhinji vacho vanenge vachingozviita vakanyarara vana vachitisapira vachidya vanhu vachidii I think it's time vanhu tizive tichenjerere kuchengetedza vana vedu tisadye dzimba dzevanhu ungodzidzawo zviraramira upenyu hwavo because nyika yatakurarama yaipa mazuva zvakaoma right thank you very much Kola hanzi ngatimborega kutaura nenyaya dzemwana uyu tipe family respect titaure nyaya dzedu dzekudliwa kwevanhu ndopa ndikuti kana varipo vakadaro madhayaris tiwane kubatsirana navo pane aisa message yake panapa thank you Kola right pane aisa message yake panapa apa but uyu haadyi vanhu antika anofarira kudya mabathing soaps madishwasher nemabathing soaps hanzi where can such a person get help makaona munobatsirwa vanhu mumadeliverance Lilian makawanda munogona batsirwa vanhu kungotenu vakaona munobatsirwa vanhu zvokuti unotobatsirwa chaiko chaiko vakawanda unodla here Lilian uri kudla unobatsirwa ufunge mudikani kana uchidla uri kudla here Lilian zvakaoma but guys zvinhu zvacho uripedzera kungoseka guys unonge uri kuseka nyaya iyi but ausingatomboseki nyaya iyi guys anoona saka guys uyu ari kudla sipo uyu nemadetergents mupanetwa sei uyu ari kufarira kudya ningirikiri isipo neningirikiri nemadishwasha dishwasha guys haisuki mudumbu here dishwasha haisuki mudumbu guys kwaine kudla dhaka idhaka dhaka ritombori nei nezveningizvi dhaka rinei nezvenyama yomunhu dhaga unoti dera nga rine zvekuita nenyama yemunhu deri richitengeswa here mumastriti saka ndo pari kundinetsa kuti madishwasha nemabathing soaps hauiti here running stomach nyora mucomment section nyora kuwhatsapp hauiti here running stomach hauiti running stomach hands in Zimbabwe they claim that they rates in government cemetery so that to get it hello dear hello simeli murisei ndiri right muri kudla here nyama aiwena handidli nyama simakoma but ndine murungu andakamboshandira nditi aitondiudza nenyaya iyoyo yekudla nyama tatara nenyaya yemasatanist infect ndopa akatanga kunditsanangurira zvikanzi unoziva here kuti it's normal kudya nyama yemunhu kudya munhu kutori nevanhu vakazvarwa vakadaro that's what you are saying kuti hanzi kutori nevanhu vakatosikwa vakatodaro
ndikamuti saka wewe unodya here zvikanzi zvoni ndakambodya munhu akati anzi zvoni ndinotombodya. I'm telling you now, ndozvandakatosiyira basa ndikati ndinochekwa kana munhu akakrevha ndiri naye ndakamba ndatosiya hangu basa, but aitotaura akati it's normal, zvakangofanana nekuti maChristians nemasatanists aitaura mareligion ese akati zvakangofanana saka hapana chakambosiyana. Imimi waiziti munodya nyama yemhuka, ndikati no, mhuka nemunhu zvakasiyana zvikanzi but kune maanimals anodyanana wani, kune mhuka dzinodyanana. Uyu murungu wako antofola muklasi zvatagwana uyu nokuti ataurawo zvemhuka izvo zvezvo iyeyu. Zvikanzi zvoni kune manonzi mhuka dzinodyanana, and then kana dzadyanana same applies nesu vanhu tinokana ndikangonzwa kuda kudya munhu, there is nothing wrong about that. Even blood aitaura zvinhu zvaityisa ndakabva ndatongorega hangu kumushandira ndikati unopinzwa musatanism. Asi angari munhu ari normal here? Wakamutarisa angatori munhu ari normal? Munhu yeye mukatomona munhu atori normal, atori nebusiness rake, atori nemari dzake, anotorarama bho zvokuti mukatomona mumbomufungiri, just a normal person. Zvokuti usina kutaura naye handiti unotongofungidzira kuti muri maChristians, because like nyaya yedu yakatangira pekuti maChristians aizoti nina meChristian ndopatakatangira ipapo. Vana muti ndotya masatanist, I didn't know kuti anobelieve into satanism. Ndopakatanga kutaura zvikanzi what's wrong nemasatanist, ndikati no, masatanist isusu we know kuti vanouraya vanhu, vanomwa ropa revanhu zvikanzi so what's wrong about that? It's normal. Zvangosiyana kuti mimi you say Christians then they call themselves satanism, the satanist, but it's one and the same thing. So it's normal to eat nyama yemunhu. Zvakaoma. Thank you very much Kola. Haiwa, thank you very much. Mukaita kwasiya basa wangochatodlawo izvo zvezvo. Ndozvandakatosiyira basa ndikati ndingatopedzisira nokuti tine chepinda kubasa nditi unosvika muine nyama yakabikwa mai mwana uchinzi dya, ndakakusiyira ungaramba wapuwa nemurungu. Ndakatozvibvunza saka nani asindotombozvibvunza kuti handine here kudya, because pane nyama dzakawanda dzandaidya romba make dzaunongosvika dzakabikwa, you don't know. Makadla Kola, wangosodozika, wakatodla. Wakatodla unongonorutsawo kuti chimwe munomorutsa. Serious zvokuti nezvika handidi hangu nyepa vanhu vari kuzviita ende vanhu vari kufungidzira kuti hazviitikika, but vanhu vari kuita zvinhu zviri so crazy and weird kunzokwa. Especially isusu mablacks, we are doing it for money. Ndawakutla. Thank you very much Kola, waita kurega tinzwe vamwa. Haya. Hello Kola. Yes, mningi na ulise. Zviri sei? Mushe, ndabva remember zvakamboitika rimwe gore so Botswana. Saka ndakutongoti pamwe ndakadyiwa nyama yemunhu. Wakaichi chakaitika? Takaenda kuita piswek ndobva abika tikadya papa. Piswek? Kuinzwisisa ini. Piswek wakanga wakanoita nani? Ndaiva ndiri ndega. Munhu wacho waita naye piswek ndiani? Angangondisheedza munhu wacho. Munhurume? Hai, mukadzi. Kuti pandakangomubvunza ipapo ndakabva ndatoisa plate uko ndikandaguta akati nyama yamabika nyama yechinyi, nokuti test yacho ndatadza kuziva kuti itest rudini. Ivo vakati chii? Akaignora akabva atofamba naye. Munhu Kola. Munhu wakadla Kola munhu. Utombotenga zvokusuka mudumbu izvi. Umbodetoxa. Umbobuditsa. Munhu. Aigoramba chii chimubvunza kuti nyama ndeyani. Kana zvakaoma. Guys, vanhu vakadla nyama kunzoku guys. Vanhu vakadla nyama kunzoku. Hey. Zvakaoma. Haisika tinzwa vamwe. Hai.
Yes, kola kuri sei. Mukana maribs. Kuwa idley. Angari maribs sei. Oh. Saka iwaifunga kuti ndechi. Ah, ko iwo zvenyama yevanhu vakwazviwirepi nguva iyoyo kuti kune vanhu vari kudliwa. So waiti wakudla maribs emunhu. Ukatora maribs kana mbini maribs emombe shuwa. Kwala wakapwa maribs emombe akanokanda mubhini akati tikudla maribs emunhu. Zvakaoma kona. Shosho maribs nekudhira kwanda nekuna kuita maribs ukana mbini uchidala maribs emunhu. Ike emombe anoonekwa wani. All right, thank you very much. Kwala karasho maribs ake emombe angapwa akati tikudla munhu. Zvacho. Vakadla vanhu ndo vakadla vakanyarara vasingazivi zvakaoma. Hello kola. Hello SIS MELLY. Yes, uri sei? Ndinoda kubvunza roho yangu yekushanda mumakula iyo nyika. Vakamuende wandaishandira nemurume akafa. Saka vakaita zvekupisa. Ini handina kuziva kuti vakachengeta dota. Vachengeta dota rachona. Saka ndingoona mbuya vachona vachingori nhanzva everyday. Ndaisaziva kuti dota remunhu akafa. Vachingori nhanzva everyday. Kana zvinhu zvavari kumbonhanzva everyday izvo zvizvii. Saka mwoyo wangu waingoti testa. Vachinhanzvisa netovazukuru tovatodiki. One day ndobva ndazotereka ndibvunze. Ndaitoda kutoriba ife. Unozodlako. Kola ingutara chokwadi ndakananzvawo uchida kutesta. Taura chokwadi atipokuseki aiwa. Taura chokwadi atimuzombokuseka kana kudi. Wakananzva chiti ndoda kutesta ukazoziva kuti munhu watonanzva. Handina kunanzva SIS MELLY. But chakazoitika ndakazobvunza mwana wacho musikana ndikati kuchii chiri kumbonanzwa nagogo everyday. Ndopa akazonditi haidota remurume wavo akafa but havana kuzomboita zvavo emandi. Ndobva vatoshaya. Vakararama vaidla dota remunhu akafa. Vakagwara. Vairi nhanzva. Vairwara. Saka vainhanzva dota remurume wavo. Saka vana vaitoziva kuti tikudla munhu akafa dota remunhu akafa. Vana vavo vasikana vaitoziva kuti vana vavo vari kunhanziswa dota rasekuru vavo. And vachitori comfortable nazvo. Vaitori comfortable. Vaisatori vigare mureva mukabhotoro keglasi. So saka kawaiti kachona karaiva ndokaingondiroesa nehana kuti chii ichochi chiri kumbonhanzwa chii. Saka ndaifunga maybe is something else or chimushonga or chii. Ndobva ndakazotereka ndibvunze kuti chii chiri kumbonhanzwa nagogo everyday. Ndokavakazonditi idota remurume wavo. Wakaita like hauna kunanzva mai mwana asi vaipanga kuudzwa chokwadi kuti usabate apa nokutoziva kuti mazimba anokambira zvinhu unongoona murungu kuti murungu ndikasarira kumashure pamushongo welaki rega ndonanzvawo izvo uri kutonanzva munhu akafa mai mwana. Ndaitoda kutonanzva SIS MELLY ndinzwe kuti chii chavari kumbonanzva everyday vachinanzvisa nevana. Hey. Nawo ukaita like kola mudzimu yako mumwari wako wakaramba ungadi wakatonanzva. Ndakabva ndatosiya semonth ipapo ndikati maybe vaitomboisa muchikafu kana vachibika. Zvinogona kudaro achita spice zvinogona kudaro. Ndinogona kudaro. Zvakaoma manzi imagine those ashes are mixed with other bodies unless you pay separate. Yo! Haiwa. Thank you Mkola, thank you very much. Kana guys, mashiwa. Kwanzi ndakanga ndida kutonanzva nomunungunawo. Kwai ndakanga kutonanzva asi ndakazongotega nditanga ndabvunza kuti imbori chiko chiri kunanzvwe. Munoti ndimakaenda ati wakananzva handi munoti ziva isi mazimba pabasa.
muti zeva zimwe pabasa nditi kuti munoda kuexperimenta merimenta paune usabata ipapo iwe ndipo unongoda unobata ipapo kuti woti kuchichi kuitika handika unenge wapuwa station usabata chikafu chinde chevana iwe unoda kunda kuno vabuda odla chikafu chevana ichocho handimaona unopisira wangozodla ningirikiri izvozvo zvinhu izvi reururai mupone hama we mubatsi musaka mubatsira wemadetergents newesipo uya wokudya amasefu uyu newesipo uyu kola hello. Hello, Simon. How are you, my sister? I'm Australia. Okay. This is America. It's changed like kuchiwa Honeymoon papa. Ha, indo kuchiwa mama njene. Kwenda kuzodliwa ndiri mpenyu here. Handivana kana wakafa. Because it's America mataure murumo yoga. Antochikisa kana kuti ndini kana kuti ndarishamisa kuti makadaira fone yake SIS MELLY. Aiwa anisindakadaira ivoice note rakwara nangori piwona zamwana. Boss America ikuti ndezvinhu ndodwa utotindwa kuchikasha kuti none exista vanodaro so. Zvinonwa kuAfrica mfunge zvese zvizvi. Most of the things about America tozobva kuAfrica. Kunogwa wani mashura ese wayo. Zvinhu zviri mysterious zvinongwanikwa kuAfrica. Zvikwambo zvinhu zvese zvinongwanikwa kuAfrica. My sister, saka munoti varungu wana magoblin ikoko. Mati? Munoti varungu wana magoblin ikoko. Anti? Hakuna kana. Batai makadara, ndikunzwa poto kuti anti wacho mirai makadara. Anti wacho wabuda. Kana kuchonzi profita akachonzinga atina kuno kusimeni. Ndiri kunyeperai. Because lifestyle yedu ka. Lifestyle yedu yakasiyana siyana. I think inyaya yeurombo ndiyonyanya kukonzera kuti zvidai so I think vanhu because it's just unbelievable. It's unbelievable and Simon. Sorry, nachimbodira mvura. Munhu wacho nanengasiya angosapota akaenda kurumu kwake. Right, saka mati kuvarungu hakuna uroyini. Aiwa ndikuti zvokuna ukatogara kunokosera zvinoda example yeAustralia Simon. Zvinhu zhinji andonazvitika kuAfrica ka. Kunoko hatitombozviwani because havatombozvizivi kana kuti hanzi chikwambo chonzi chine chirungu nanitombozivi kuno. Goblin zvayanetaura iyi. Goblin. Chinonzi goblin. Zvinoera zvese zvekudya nyama yevanhu kuAmerica. Zvizhinji zvinoitika zvinonzika kuAfrica. I don't know why Africa ichita zvinhu zvakakosiyana siyana. I don't know what to be honest with you, Simon. I don't know zvizhinji zvinotaurwa nevanhu. Kola, mirai ndikudze mainini. Hamusati mambosangana nazvo chete. Hamusati masangana nazvo chete. Kuma European countries kunodliwa vanhu manje. Munoti pavanozoacta mahora movie pepe vanenge vazviinspire vanenge vazvionepi. Vanozvizivirepi kana vasingatozvizivi zvachose. Tinotoona vakabata liver dzevanhu vachidla kudi vana walking dead vazvinoone vanozvipepi. Hamusati mazvitsvaka, hamusati mambosangana nazvo chete because kwamunogara ukoko munhu anomainda business rake. Mind business. Saka muzvizivi chete but munenge muchitogara nevaroyi ipo paya. Memuchogara nevaroyi next door musingatozvizivi. Hamusati mamboona zvivaroyi zvechirungu. Aiwa Simon, I think vamwati varungu vanhu vakafanana. Varungu vakasiyana andimotaura kuno. Kunyika dzine urombo, kune dzimwe nyika dzevarungu dzine urombo futi hwakafanana neAfrica. Nyika dzine urombo America vanoita anything. Zvandakaona ndakati I realized America. I don't believe so. Nyika dzitori vichizozova Australia vari kudla vanhu zvisingaiti. Ende vari kudla vanhu zvekuti mufunge vari kudla vanhu zvisingatomboita. Hamusati mazviziva chete. Hamusati mazviona chete mazviziva. Ndokunodliwa munhu semunhu manje kuEurope uko. Kodliwa munhu semunhu. Kuti kudaro Simon
yanoziva chimene chavanoita vanhu varume ndisi kuti vanokutora madota vogadzira necklace naazikuma oisa necklace yake anogara achipfeka all the time. Vanotozviita mukola vemusingazivi munenge musingazivi mukana vasingazvizivi zvesvi zvati kutaura izvi mafirimu anozoekta vanenge vazvioneki kana vasingazvizivi vanodla vanhu vaya kuafrica akanga vanhu vawana zvizhinji ko halloween yamunoita kwenyu isi kuno kuafrica tiizivi halloween isu iriko kwenyu ko yakabvepi aipapo ipoint zvaipapo sekuti hatina isu halloween hatinozita yakabvunduka kuti toionawo vanhu vachipfeka zvinhu tine tikati ko zviizvi sitatsingatozvizivi kuno kuafrica isu zvotocelebratewa kunge zvigure animaona all right my sister all right sure thanks right varipo here 6 nechituna chena 6 nechituna kungozvinetsawo chituna chakafa aiwa halo kola munhu akafana uchikisa dano halo kola kola hello halo kola Sisi Melly. muri sei Muri sei yako? awa tiri boys Ndangoti imi mami nokumachisa nyama kwenyu kwamusingabve muchazhadze vanhu kumachisa nyama. Muzimba mukadzi anotengesa mukadzi anoti vari bhuchari apa ndoenda papa yamuzimba nechisapota angu mudhayari ziyo ya kudhayari mukadzi wacho anobika baya sane ndichite musapota wa zvangu ngoti mumwe wangu but nyama yake unotoiona kuti nyama maribs emombe chavo ino zvenyu zvisimbise ina handichada kana zvekutoenda kumuchuari kwekutotaura baba veya handichadaida kuti tangoberia society yemuvhillage yekuti vanongotiviga vondigezesa ndiro vonondiviga asi chero naikuya chero mukafa chero mukafa henyu mukadhiwa makafa zvichine basa rei kuti muchamuka here aiwa kasi simela tizvinzi wafa wazorora zvone nchazorori kana ndakuchekwa nindi kumagaro handisi chinenge chisi kuzorora mweya wenyu here nyama haina basa kai ndosaka mutona ichivigwa imwe ichipiswa imwe ichitiwa sei inyama here hana basa rese chine basa mweya wenyu ndonochinzi ngauzorore kwete nyama nokuti nyama inoora saka yochidliwa here nayako kunongana vauya vachida kudla vanhu mukavasitopai makafa munotodliwa koli aiwena handichada zvekumochuari handichada he hanzi vanoita tindi mirai hanzi vanoita tindi meat nehuman flesh usanyepa ndofunga ndikola vataura kuaustralia hanzi kune vanoita tindi fish nehuman flesh vakomana hazvirambike imi nyika yataugara yaacrazy sisi hazvakutotyisa moiti gwachuna mai mwana nenyama yemunhu seke tuna ndi zvinenge zvine zvimapisipisi zvenyama unotongobika usingatozive motosvika usingazivi kuti inyama yemunhu zvine zvine zvimapisipisi kazviya handisi mukuona kuti zvinosvika neiyoyo mafuture dzachako yakunzi ana akunzi minced ayai zvetuna iyoyo zvinochimutaurirai kunamata zvakutongoda ibvi zvakuda mwari ndizvozvo zvakuda mwari ine crazy world zvakutyisa zvakungoda mwari isusu panyama chepa hatimbozvikura undi achatigoni panyama true chetongona matara tichisadliwe kana tafa because pakaipa dati ndakuda zveberia society achada zvemuchuari ivo veberia vanokuvigai ivavo vese vanokuvigai ivava vanenge vachitouya kuzodlawo usiku kana vapedza ndakambokudzai nyaya iyawani ndakambokudzai nyaya yakaitika kuzimbabwe mirai nditoipamba mati zvinoitwa usiku makarara vanhu varara imafa asi hama dzinenge dziripo kasisi usiku hama dzinogara dzakarinda guva renyu dzinogara dzakarinda guva renyu hama hey mhenyu zisi nezvakungoda mwari izvi zvinostressa if you think about it like gadhatika you will go crazy chotopenga cheko because zvakutyisa izvozvo thank you very much kola thank you mirai ndikuudzei nyaya yakamboitika kune vasingaizivi ndakamboitaura nyaya iyi panapa yezvivaro izvo kuzimbabwe zvaida kudla mwana ndakambokuudzai nyaya iyoyo umwe musikana ndaidza naye kuhigh school andichataura hangu zita rake nekuti pane vakawanda vari panapa vamwe vakatakadza pasame school akazotransferiwa tiri maform 3 tichifanga kuenda form 4 ndopakatransferiwa ndopazvakaitika handiti munoziva ndimbozoya rupona halo kola
pardon, right. Hanti munoziva kuti paya pamanga muri patanga ti vanhu vechikoro maiti like kana muchigara muchidza pachikoro mabhodha munovhara nhasi chikoro chivhara samangwana. Handimuziva a day before munobva manzenda ikumba. Hello. Hello, Sis Melly. Yes, Kola, uri sei? Ndiri right, muri right here. Sis Melly, panyaya iyoyi yamuri kutaura yekuti munhu anodyiwa chichi. Ndine munin'ina wangu kazini yangu ka. Akauya kuzondibatsira basa kwangu, handi mukunzwa Sis Melly. Ndobva auya nekamwe kachipaketi, so anoita hake zvekupinda mabhawa, saka inini basa kwangu ndoshanda machini. Saka akauya nechipepa chake chine zvidota so. Asi chakaita chinge chine picture yemaindia. Ndobva ndatomubvunza ndikati zvizvitodira this weekend on emaindia, ndikati basa remaindia rechikanze revanhu vakafa. Kutonanzva so ainanzva tonanzva achitoti zvinonanzviwe zvikanzi ronanzviwe kuti ronanzviwa sisi ihama dzake here maindia ainanzva iwayo dzaive hama dzake here akafa kwandere maindia ihama dzake here dzainanzva kudaro maindia iwayo hadisi hama dzake iye munhu mutema uyu saka inanzva madota evanhu vakafa kuti zvidii meno kwanzi ndiri kuti laki laki munhu akafa kwandere kuti ndiche laki laki munhu akafa chituna utori mweya wakaipa achizvitokunzvinyama zvakato dota remunhu saka pamazotanga life yokuti vanhu vanodyiwa mwe achitaura zvedota vachidinda vanatiregasimele nditi indakamboonawo kazi dota chairo achiti dota remunhu network yakola iri kunetsa. Hanzi ndakaona kazi nangu ine dota remaindia yari munhu mutema achiti kwai dota rondipa laki mazimba zvakaoma. Ndanichikudzai nyaya yemusikana uyu handitika saka musikana uyu mwana uyu akazvagwa achingori 1 infact vakazvagwa vari 3 handitika but vamwe 2 vanga vakashayika akasara ari 1 hanimaona. Saka baba vake vanga vaive headmaster kuchikoro chimwe kwavaigara uko vaigara pachikoro handitika ndopavaigara saka vakabva vaita mabhizinesi avo pachikoro ipapo handiti right. Saka baba vemwana uyu ndiye gandasaraka mai vemwana uyu vairoya vairoya zvokuti vanenge vachiroya nevanhu vemumaraini vanodla nyama dzevanhu vachidini vanga vakachenda chikora chavanodla nyama dzevanhu so probably ndo vakanga vakadla vana vavo 2 ava hanimaona nokuti varoyi vanoita majani ekudla vanhu guys. Nhasi vanodla kwaningi handi munenge muri chikwata tinge tiri chisyndicate chenu handitika nhasi tikudla mwana wachido mangwana tikwa charity mangwana tikwa sonya zvichinda zvakadaro right. Saka kuchikoro maiti maborders munovhara a day before handiti monzi chibva maenda. Saka mwana waye asumuka aenda aibva kwachirumanzuko ndokwaibva baba vake vaive vari kuvega vaive masatumi chikoro kwachirumanzuko koko but yaidza mugwero angari mubodha tasumuka akwira papa aenda kurengi akwira mabhazi kudhara muza mabhazi aikumusha aitomira murengi miyamiya timetable achitofamba netimetable mwana yasvika vakawanda vatokwira mubhazi zvakanaka bhazi ndokusimuka ari kuenda kumba nokuti bhazi ndokufa murodhi bhazi rafa it's a true story bhazi ndobva rafira murodhi bhazi rafira murodhi ndobva vadhileya poso kamirigwa makanika kabva kugweru kuti aende kunogadzira kumeno bhazi iroro ndobva raenda rikanogadzigwa. Saka pavakazosimuka it was late handiti it was late now. Saka vakafamba akasvika mose zvekumusha mabhazi tope kumusha kuti unogona kumburuka pano kumba kwenyu kurise kuspa uko kana tongo kurise kure kana maybe unotofamba na 5 kilometers kana 7 kana 10 hanimaona kilometers mwana yaburuka papa handika kwanga kuda tosviba hanimaona kwanga kuda tosviba ndobva ati mazvi zvakasviba kudai netrunk
saka kudhara isusu taishandisa matrangi tasingashandisi mamonaki enyama kushandisa matrangi ndowangari machi mamonaki edu zvo zvakwasvimba kudai ndofamba nani kunosvika kumungi uko asi rodhiyo anoti irodhi yanga iri bhisi but sezvine musi wese munhu akasvika late hakuna munhu aifamba pachienda kana mota yakadarika hapana mungoziva mwana anenge achidzidza kwakati ngwarigwari ikoko kunana siya ukwa kwaigara kwaidzisamba kwaive boyd masamba achona kwaikusiya ukwa mheno siya ukwa mheno ikoko kwachiri maduku saka mwana yandibva kuti semuzasi vana vanenge vakadzidzawo pazvikoro mumatauni vanenge vakachanga muchangamo ndobva ati saka manje kwavira ndoita sei regai ndidini ndingorara hazvichaiti ndifamba usiku kana ndakasangana namuza unenge uchizivawo kumaraini kwenyu regai ndingorara ndosoma vaungana kwachina vanhu vanenge vakufamba vachiinda ikoko hanzi mbuya vangu vaitaura zvokuti nyaya iyo its true story anomaona zvikanzi tozofamba chiinda nevamwe mangwana ndiwana munhu anobasa kutakura trangi rangu mwana yada kutora trangi rake ndokunovigapo mutranga andinongo nezvinhu zvako zvekuchikoro mashishi ndobva atora shit rake 1 mwana akakati ngwaringwarika ndokubva inda aonawo pawe iye pachake akatoti ndakafungira kuti anzi panopindikwa chechi yemapostori kauti yemasiyoni ndobva asvika ndobva ati rega ndipinde muti wakachena uyu rega ndikwire mumuti umu ndivate mumuti ndizoona zvekufamba mangwana kana kuti pakaita mota inodarika ndodedzera then yoinda neni ndokukwira mumuti muya mwana uya ndokuzvisungirira neshiti like kwene kuzvisungirira kuti afe kusunga zvezvokuti chero kwapata neupi ukada kudona antika haudoni nokuti unenge neshiti rinenge rakusunga ndobva zvisunga neshiti rere ari mumuti muya antika ndokubva atogara mumuti muya agara mumuti muya kudaro anzi ndakaenda tobatwa nehope ndatorara ndobva ndange ndokurota achi kutu ndobva ndange munhu ari kurota akati kochi kuti kumhanya kunge mabhiza kunge mombe iye pachake mfua dzaatoziva kuti maybe kune vanhu vari kufamba vari kuenda odi vanhu vomubasa kutakura nekufamba naye woenda kumba andikana kuri kumaseva ndinge ichitoziva kuti ndinhingi wokupiwi ndinhingi chero uri mwana waibhasa muchigara pachikoro but ndinge ichitoziva kuti uyo ndinhingi uyo ndinhingi ative muchigara mukomenti mese memuchitozivana mwana ya ndokuhamba munoiziya ya antika kwai ndione ndotaza kudai ndione vanhu vakatoita zvakatoita laini wena pane vanhu vakakwira kunge zvinenge zvimbwa kunge zvinenge zvichii zviri kuti goto zvichimanya zvichiuya kwai ndakafriza ina ndisina zvokuudziwa guy secondhand information aikatitsanangurira oga because aitamba naye kuchikoro yanga iri friend yedu musi wakazotora transfer letter yake nababa vake achitransferiwa ndo pakataura nyaya ishi hanima kuti ndaida kudliwa namai vangu ndokubva vona veuk hello yes my sister hello makadii tiripo makadii andanguti ndicontribute mutopic yaminayo yandibata zvekuti dambudziko ratini tine challenge yatiri kuita tina atete iyanzvadzi yababa manje asi atete vamunhu mukuru asi atete munhu akanga achiruya mukukura kwake saka mazuva ano manje havachagona kunyarara vakungotaura zvese zvakaita zvezvekuti pamwe mune makagara ine conversation vanongotanga vangoti ndikuda nyama yemunhu ndikuda nyama yakawanda tigochire nyama saka pazvakatanga vaitaura vachiti vana havasi kunditengera chikafu chakakwana vana havasi kunditengera nyama ndikati nyama yacho munoda nyama yemari iko pamwedzi ozichi pamwe inogona kunge isingakwanisi kuafodheka mune muchida nyama yakawanda sei ingava ri kuedzwa nepavanogona zvikanzikana nyama haisi kundikwanira ndopa zvakatangira ipapo saka mukufamba kwenguva manje pfungwa dzakaita kunge dzakutenderera kudai vakagara nezuro ana asaviro vangu vakandipa nyama inovava ivo vakadamburirana nyama yainaka zvishe kuti zvino ana asaviro vari kutaura ndianani aya mashamwari avo manje saka kujanganuka kwavanenge vari kuya usiku pavanodamburirana nyama tetisipoka but zvakutaurwa masikati kwakaedzera manje saka challenge po ndeyekuti tiuze hanzvadzi dzavo zvoita kunge takuvapuma kuti titi ngativafambirei itori challenge chaiyoyo saka pamatanga mbirikenenyi ndanguti asi kuti muri kufemerwei
nezvatiri kusanganawo nazvo. Asi kuti tivamise nezvitoda pamwe tatofamba tabvisa chavi racho rikutorawo kunzi vane chavi reuroi. Asi nyama dzavadya zacho dzakawandisa zvokuti kana kuti vanzwisise kuti vakatanga rini chaivo isati tatombozvarwawo. Unonzi wacho taura kuti handakaroya kare nyama takadya dzakawanda asi haikona kuzotora dzemachembere dzinovava dzinovava idzi hatidyedzo. Ndoda vari pakati nepakati ava ndo vanonyatsona. Asi komadi kuti pavanotaura pamarekodha vopahanzvadzi dzavo. Aiwa zvese hatakabvira kare kurekodha. Aiwa marekodzi zvese tinazvo mufunge. Because taikandira vamwe kakuti tibatsirewo ndo dambudziko ratinaro ndo zviri kuitika ukwedu tombopuleyirawo vamwe but hey samanje hamutyi kuti ndimi next. Hamutyi kuti ndimi next. Hamutyi kuti ndimi next here. Aiwa hamutyi mati vanga vari nese ndati hamutyi kuti muri next here. Unongo uchitya kapahukamaka saka kuti ungotanga nekutaura hazviiti futi. Then mukataurawo vanhu vechikuru manje kuti ndo zviripo vechikuru vacho vari kutyawo futi kuti sei kunonzi kunangana uroi ngatete. Saka hei tashaya kuti toita seko. Ko mukambotsvaga vanhu vanobatsira vachivanhu vomboya vatrai kuvabvisa rushavi reuroi iroro. Hazvanzi uyai mese mhuri yese pane pachidiwa mhuri yese manje. Saka anokwanisa kuita magatsi ekuti ngatisimukei wacho manje ndiwatiri kushaya ndo challenge of tiripo. Momotyanana mutori kubuda motozati mubuda mufamily varoi. Wainzwa voti munosara zvenyu kuenda kunoviga teta todya karesu une makungoiga bvuri rinenge rabvuri riya. Razi nyama yacho yanga isina kumbonyanyowanda because yanga yawandirwa ka vaya vekuku vakabva vauyawo. Kushe kuti vekuku vakutaurwa vachiunzwa kwai kuzodya tichibatsirana kudya. Muroi chaichai vakadya muroi. Kana zvekuti mabiko kana chikeni mumba kana kuti beef zvezvo ivo havatomboinzwa kana vajarai munhu. Havatombo appreciate ngatiti kuti ndabikirwa nyama. Kudaidza hama dzavo hazviiti nekuti ndokupuma uroi kwacho. Ndokupuma uroi kwacho hazviiti. Saka ngati ava baba ava totombotaurawo nyaya yavavo zvino kwedu tikusha toitanga sei. Vanhu muchangosara mangoita zvivindi mukaitanga. Uzi mukasaitaura muchadliwa murimi. Vamwe vari kutyawo kuroiwa kafuti ndo zvapo manje kuti zvino havazotiroi here. Zvakaoma. Saka kwakungotarisa kuti saka handizoti tinogumawo kupi handitozivi wangu. Zvekuti hanzi namataizviyaka amavati amen titakamboedzawo maprofita macho kumbofambawo kuti agatiende nerweseri tite zvekunamata zvacho tinongopedzera tangonzwa yaine munhu wacho. Asi havasi kumbozvivanza zvezvekuti hanzi munoti munhu ari kuvanza zvinotaurwa pafeya pajekerere vanongoti kana vangotanga ungorotomuka hamukwanisa kana kuvatsindidza kuti aiwa nyararai vanenge vachingotitaura. Vanenge vachida kufumura vanenge vati vafumure. Zvakaoma. Vamwe vakada kuti nhasi handina kumborara makumbo angu akazvimba kwatakazorara tari kure mamuri kupi. Kure takafamba ende takafambira mahara ndakazopiwa tunyama tushoma tavakandipa ende hazi asina ukuenda. Munenge muchizine hama mumba munhu hamo. Mune muchoti varimo apa vaenda. Hanzi munhu ari kutaura ngavaende kwasekuru Tashu vasarende zvinhu zvavo vari vapenyu vakafa vainazvo zvinoenda pauri iwe nekuti vakatokudza itoendai nekurumidza uroi hwedzinza renyu zvirambe isati zvauya kuvasukuru. Takasvika vari kuti
kutaura ndindo vari kuharare here ameno kana ari vari kutaurwa ndechase ameno kuda ndiwo takasvika zvikanzi imi kungosvika so takanzi mafambira munhu akati munhu yanzwa neshavira akati kungonhongwa so asi dai mauya naye pano tikati hatisi kuzotomusumudza sei tikushuva kuti toitanga sei ende tichiri kwere kune vakuru vavo vezera ravo vari kuramba kukanzi kurudiwa mari yakawanda yatanga tisina pakaipa amene muchata seitoda ayo tatambudzika pakaipa. Thank you very much, Kola. I wish you all the best. Pamuchabatsiro henyu. All right, okay. Thank you, my sister. All right. Zvakaoma gasigara muremba uchisati yama yako. Pakaipa. All right. Saka nyaya yangu ndobva yaita sei ndagumira pakuti chi. Okay. Ndobva anzwa kuti koto. Zvinhu zviri kuuya akati ko zvinhu zviri kuuya chi. Ndokudai sinobvaona zvivanhu zvinenge zvakwira mbudzi kunge zvakwira mhuka kunge chi zvivanhu zviri pamusoro ani pamusoro kwanzi ndakafuriza kufuriza zvokumira kwai ndakabva ndamerera zvokuti kwai vhudzi rinomera guys ka1 kumira musoro kudai kwai vhudzi rinomira musoro kudai kwai ndobva ndavamira kudai so ati kwai ndobva vananga straight pamuti woyo ndipo vakananga paanga ari mudenga muyamira vananga pamuti woyo izvo kutogadzikwa kwapanoita kunge panopindikwa chechi icho riranga riri bhesi revaroi. Right. Kwai saka ndakaramba ndakatsinzinya zvokuti handidi kutopotesa pasi kuti ndingaonekwe plus zati uri mutu unongochimwe even muti wakapfumvudzira kuti ndogona kuonekwa ndikadi pakatika something pano. Kwai saka ndakaramba ndangooma tiri muti muya unyarara kuti si. Kwai tikaona kanzi hatisi kuzoita meeting yenguva yakareba. Tikuita short meeting. Toita short meeting ndobva tobva tatoenda anditika kwai ndakanzwa voice. Kwai ndikati ndikunyepa. Voice nderamai vanoziva vepamaraini mavo kwai but ndakangoti mabvunza anogona kufanana ndikaramba ndakatenza mozati kana une fiye yekuti wakwira mumuti uri kuzati pasa pane shumba unotogara wakatotenza kudai handimaona kwanzi ndikanzwa umwe kuti mangwana saka tenge tiri kuijana ramai nhingi handipa kuti augase nememba kwavo handichataurisa nempanapa handi kwai ndikanzwa voice ramai vangu vacharatizvo mangwana ari kuuya anosvika mangwana handitika anosvika mangwana angafanira kuti asvike nhasi but nhasi haana kusvika ndofunga vanzi vanosvika mangwana handimona saka ndachinga ngosvika mangwana hanetsi ndichamupa rupisa handimuudza kumusha rupisa runobikwa roya kumusha ndoro anofanira chamubikira rupisa then mukangonzwa mhere chete muza kuti zvaitika kwai ndakanzwa voice ndakaita kunge ndichaweta ndakaita kunge ndichiita mudumbu ndakaita kunge ndichawa musoro kuita kunge ndichadonha mumuti muyamira voice nderamai vangu ari mudenga voice nderamai vake kwai ndipo ndakati kusiri kufa ndekupi ndokubva asvinira masiku ende kutesa kudaiso ndokuona mai vake akaidentify vakadzi vese vanga vari 6 kwai zvirimbuka zvezvo zvasungirirwa zvainosungirirwa pamuti zvinomiswa pamuti apa zvakaungana pamuti papapa akanzwa voice ramai yake kwai hauchemi zvekuti kwaunoridzamira kana kudii kana kuti kudika kwai pfungwa dzangu dzanga dzakufunga kuti saka mai vangu akuti kudii asi ndikurota kwai kuzvishunya nekushunya kuona kuti ndiri mupenyu kutorwadziwa anomaona ndikazvishunya kwai ndakaramba ndirimo kwasvika saka nhasi hatisi kugeza tokurumidza because mangwana techifunga kuti titebasa tichi kwamainingi uko ndobva vakurumidza kwai vanhu vamukadzi orati pakanaka umwe neumwe unotora chinhu chake chachiya chimbwa chake chiya akutokwira kutu vachidzokera vese kumusha kuya kwanzi ndakasara ndakuzobatwa nehope ndiri mumuti ndanga ndakufunga manje kuti mai vangu vari kureva chiyo vachitodzoka mangwana faudzoka nhasi saka vada kundidini kwanzi hazvina kuita sense ndanzi but hazvina kuita sense kwandiri panguva yokuti zviri kufamba sei it didn't make sense to me handimaona then saka anzi kwakazosvika pakuchena mangwana mbana aburuka mumuti muya handika ndokuona umwe wakamubatsirawo kuti atakure tangi rake ndokufamba achienda kumba saka asvika kumba manje zvanga zvakundinetsa kuti ndoudza here baba ko baba kana chichiziva varimo mugemu namai saka mwana angasaziuita sei kana akamboita nguva ndichitesa baba vangu baba vangu vachinibvunza kuti are you okay uri right here kuti ndivaudze ndotya kuti pamwe ari kusaidhi imwe chete nani namomsi handimaona saka hachazivi kwai ndipo ndakazongoti kusiri kufa ndekupi baba vangu vanzi vakabva vabuda vakaenda kumatanga vane mombe dzakwanda baba vachona kwai ndobva vaenda kumatanga hamene zvaifambira kumatanga mwana yaenda kusvika ndokuti apa achisvika pamba dzimai vakati vatomubvunza kuti
ndokubikira karupisa rworufarira ndakada togadzira amene zvinogadzirwa zvasanganisangasa kuti rupisa rubude hanimaona saka ndobva zvatoka iye hadzi ndobva ndangoti bikai ndobva atevera baba wake kudanga kwakwangu vari vachinzi amene zvavaita kumombe dzavoko ndobva atevera kati dedi ndinayo nyaya nda kuudzai but handisi ndokuudzai sei ndichinoakataura nyaya yacho ndeichii kwai ndoparakasa zvisviki zvinhu ndobva ndandodzera dhedhi vangu nyaya kwai dhedhi wangu akabudisa muromo wekuti shit ndokusaka makunga aibude kuti ningina including mai vako varoi kwai zvaitotaurika kumarengo kwedu kuti vana mai vedu varoi zvaitaurika but mongozati semwana anenge uchikuti vanhu vanongovenga ndezvokunyeba ndezvokudi but hanzi zvaitotaurika mumaraini kunzi ichtonzi mai vangu vanoroya but taitogwa nevanhu choti mai vangu havaroi hanomaona semwana anenge usingazvibhirifi hanomaona kwai baba vaya vakati raiti wabvuma here pirupisa racho kwengati enda bvuma zvikanzi right iwo chibvuma you leave everything to me kwai rupisa ndakagara nadhedhi vangu vakati kwai avangosasagongena kuita zvavaita kumatanga kwamombe dzavo dzavaita sadzavangosasakwanisi kwai ndopo vakati tapedza mai ndobva vauya vakati chiandei munodya ndapedza kubika rupisa kuya kwai vakatosvika kumba tebhu yakatosetwa mwana wanika uya sara baba vaya vaja vari kuviruka nehasha vamwe vakadligawo mwana tuka kwasara wanucho setebhu yakatosetwa rupisa rwa uyu riri apa rupisa rwa uyu riri apa rupisa rwa uyu riri apa tebhuru yakasetwa baba vaya ndopo vakangoti mwana uya manje hanzi ndakutya ndakagara vati manje nditi vakasata anything ndikufunga kudya apa nditotofa hanomaona ndeti kwai ndopo vakati marongedza mapleti magona but hamuna kutora drink handi vane shopu babava pavanogara ipapo vane shopu chichi inde mhanyai pashopu munotora chi macold drinks muye nawo muti matiti tingarige kumwa zvonoda kumwira izvi mai havana kufungira ipapo manje chichikuitika vakabva vabuda ndokumhanya ai mashopu anenge ari padhuze nepadzimba dzavo ndokumhanya kuipinda mushopu munotora baba ndokusana nokuswapa mapleti aya ndokubvisa pisa ndokusa mapleti yamaya ndokurongedza sinokupa mai vai vai rune rupiza rwanga raiswa chefu yegarwe antika mva vaisa poison yegarwe mva vaisa kusaidira mai bva vagara mai vachisvika nedhiringi dzedzi vari kupa madhiringi ngatidye kutoti ngatinamatei mai mwana kutonamata vanhu mai vaya kutonamata mai mwana vapedza kwakutanga kutondinya uya mwana atodyawo rupisa rwe rwachinjwa apuwa rwamai vake anomaona vachinjana mai vai vakadlanzi vakangodla masipunu 4 vatakati mudumbu mangu handi mudumbu mangu 4 masipunu kwai ndokutodonha pasi vadonha pasi kuda ndotanga kutobuta zvinhu zvewaiti muromo furo hanomaona ndotanga kuti mai weka ndofa iwe kwai baba vangu vakamhanya kuti vanoda kunotsika musoro munhu ndobva ndabata dhedhi vangu dhedhi minda ujene mukatisa ndiri ndega ndobva varega vamusiya handika kwanza vanamboita kana 10 minutes handika ndiye pfau sarai vatofira ipapo 4 masipunu kwai mwana ona baba vafa kamero tetsu mai vafa kwanzi vanhu vakatanga kusvika ndivo vaiva mashamwari aya akanga ari pasi pemuti namai vake ndo vanhu vakaita festi kusvika vachifunga kuti uyu ndiye afa saka vaine zvachinosvika kudai sovanosangana uyu achibuda voti kuchichaitika pano handika oti mama ndovafa hanimaona mama ndovafa auzwa izvozvo oro vavitina achizokera hanimaona kusvikira baba kuchiuya vanhu papai vadaidzwa kuti chi baba yachudza vanhu kuti mukadzi yanga ari muruya anoroya namainhingi vese ndokutogwa ndokuraiswa hanzi mai vakava nambavhira vakavigwa nadhedhi vacho hama zvichi dzakaidzika dzaimutori chituna chenyu muinde nacho handiri kuwa nyaya izvi handika ende mwana wangu ndiyo andasara naye chasara tiri tu pano panyika handisina mumwe mwana ndiyo wangu achida kudya kubva nhasi handiri kuona munhu baba pangu ende mwana wangu achada chikora chibva pandiri hakusina zvokuti mwana nda kubhodhi akatozoya kuzotora transfer letter ndipo paimudedzera nyaya yake ichi achienda kuchikoro kuko chiu chekuwanza kuholy cross here amene holy cross mission or something handimaona ndokwanga akuendeswa kumba kwavo ikoko handi mai vaye ndokuchifa handika ndofunga ivo ndovakazodliwa nemashawara nemadzimashawara vaya akanga akuzodla ivo mai vaya handimazviona saka vanga vaitsira mwana nduri yegaro kuti afe nemva vazodya ivo ndovakazofa handimaona saka these things do happen guys zvinoitika vanhu vachitofanira kudla nyama yevanhu nyama dzevanhu achitokona wakachukira kudai anenge achitoti nyama inonakai achikona nemazigaranga achitoti eish garo iro ndidei ndikangoridla ndida kumboridla garo iro iri hanomaona kuzino zvanenge achitoona saka yes variko vanhu vanodla vanhu zvekutodaro variko saka ndonyaya noda ndishiya nemi guys indapedza ndakuenda sisa ndaenda guys 5 more tickets bemakamariva target ndasina ndichisura pano ndai target anaorowa denda riva ticket target nandichira panapa
Achisira pano aba mudluli ekhaya inyama yonke iyababa. But amen. Inyama yonke. Hanzi vazhinji vanoda mhino kuti nyama inovaza urova kuti sisi vane mhino hombe tingadliwazve. Munhu akatonakidza akabata zimhinuro saka ati ndimo kudai anonakidwa zvenaini achidlaiwo madziwa. Sisi vemasainasi anobva yantsokwautiya. Anova kutiya. Zvinhu zvechiporipai kwekuti sisi. Spray. Then spray. Then just come back to pera. Did you pay my spray? Try to pay. Chingo spray. Auntie Mona. Second, I down to go kudzai. 5 more tickets, guys. Then I go. 5 more. 5. Someone to buy 5 tickets. Was offered the policy here. Atina and the either green bomber chair. I see green bomber in the chair. In a girl was spray. And I said, I don't get in zin. Eh, you don't get in zin. Said I don't know. Arisi green bomba iningirikiri mani inunzi cheche ya spray wasakanenge kuti nzinzi iri momba maguriwa ya rubikwa maguriwa ya anzi gati itandarika timomira kuchimomira datara target haina kusvika ani green bomba kuyaina ningi rabeti bomba yapera ende andivacho anofanira kugara kurumukwawo zvekuti anti ndigreka spray manyai nunzidzi kwai chekai onion mise paside pestove pane meplate hai dzatove 2 nunzidziya dzava 2 pawindo ipapa pandibva dzagara right 5 more, guys. 5 more. Hi, Olivia Box. How are you? Hanzi, we took some good. Hanzi, say, only nature mpoto. Oh, only Nancy can name poto. Vinegar isa. Vinegar is. Carrot Diana Nikki, but oh, Panapa, guys. Diana Nikki. Becky, unoidi. Unoidi, nay, Becky. That is established in unoidi. Amusine mongo. Ari ku bedroom. Murum makeli. Bedroom makeli. Murum nyari tengerapo. Saka right. Muchekere onyeni mukande pizza onyeni mo ai. Anozojika shana kidzaire. Shuzuna kidzaire wambo wamazinza chimbiri kudai. Renda kuinda guys, marava kutenga 5 tickets. Maramba kutenga 5 tickets. Only 5 tickets. With 5 tickets, guys. Show 5 tickets. 5 tickets for 5 tickets for 100 rand. 5 tickets for 100 rand. My tickets like show as a woman be responsible. Come on. Shall I say? It's a good thing. It's in bedroom now. Put it. Right, 5 more tickets, guys. 5 more tickets. 5 more tickets. 5 more tickets. It's all power to say. 5 more tickets. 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 Thank you, Memo. The police. I'll call the police. Can I put my number of phone? I'll give the mother the number of phone. Ekusho kwa just signal. Maningikiri ma odorless aya ndishandise maningikiri ndishandisa ma odorless ma spray aya hana smell ma odorless ma spray aya andikuona ma odorless ma spray aya these are odorless spray andikuona these are odorless spray ma odorless aya ma odorless
haana mweya because ndine masinus handishandisi anything chiri powerful. Handishandisi chero maperfume checho madio checho handishandisi iri powerful. I don't use iri powerful. Those ndinoto affectwa. So guys, ndakuenda ndikamangwana ndopana mangwana ndisipo ndikuita live tiri kumaraini. Hello Kola. Hello Sis Melly. Sis Melly, sorry ndikutokudisturb hai. Ndini ndambosenda message yokuti zvonipo kubva paipa makati kwenzi ndimirire agent wenhekekeni wezororo kumunani since hapana kana akambouya comeback to me before. Chinoitika ndechekuti vanofona, but you guys, sometimes you don't feel. Do you feel something, Paulo? As for something like what? No, I don't feel something. Hanzi munogara palive rinokpai and ndinogara ejisa nyanga ndogara apana and sometimes they call you guys hamudaire mafoni enyu vanotonditaridza macall register acho pamunenge mafonerwa hamudaire so ndo zvinoitika vanotokutaridza mira ndidai so zvinotonetsa vanotondipa macall register anenge mafonerwa dzimwe nguva. But you guys don't answer your calls. Pamwe vanobva vafonerwa kuti mozofona time hachadaire phone time yayo. Pasina brodi kana tikawana vasungwa vanga vakuti muna namba here dzavo dzemaagents dzacho nokuti tiri pamwe ndikwa ndoni wari maagents ndini imi mumbane muna nozokufonera sirini andadzifungai muri sei ndine musikana ari kuvava uyu. Musikana uyu akasondipa zita was nenhamba and then I forwarded kudhara was and according to her nobody called nothing zero zuch angomirana nhasi so vakutoti zororo kwakubatsiriki. Okay, so there were no missed calls and anything from Zororo? Papa Sina, because this is Melly from Sia and I go send him a message to WhatsApp on Katasa WhatsApp and go send a good mirror. Okay, all right. The pay number then I can get someone to phone you right now. Tora it zirapa it. All right. Okay. Just hold on. 072 062 okay, 062 026 2792. Okay, Saka. Yes. 062 026 2792. Yes. Okay, and then Zita and Diani? Christina Chitsa. Okay, Christina Chitsa. Okay. Yes. All right. Let me get someone to call you in the next 5 minutes. All right, sure. Thank you so much. Okay. All right. No problem. Yeah. Why I was asking the papers number missed calls because usually Zvinoitika vakafonera munhu kana asiri kudaira vanowanzotumira kana SMS kuti tambedza kufonera from Zororo chichichi saka ndozvinenge ndichitobvunza kuti hapana kana any missed calls kana message yamakambowana kubva kuZororo. Handina kana anything chandakambowana. Okay. All right. Let me get someone to call you just now. All right. Okay. Thank you so much. Right, Mirai. Hello. Hello, Sis Melly. Yes. What is it? Mushe, what is it? Ndatoti ndikabata andiribo. Ntotorepa mumchiri palaivu kanza matoudza munhu wezororo. Muneniwo. Chinguri nchingotema nekadhi rangu ndi-precious. Aiwa. No. Zvekadhi I explained. You go to any Zororo branch unobva nekadhi rako. Zvekadhi ndakati ndinotaura every day. Kadhi harina kuti unoenda wega office. Manga mati vachapona, they will post makadhi. Vanhu vakapostirwa.
vakapostira but takazongodecida kuti time yaya munhu wese anokwanisa kuti aningirire achienda kunotora ega because makawandisa zvinga kuposta it's costly because i100 rand postage. Okay, go to any nearest. My charges. The last time I checked it, Bango post my card because it's been long. Plus 5 years. Makadzi ukangoenda wega any zoro machine utoripo rosvikogadzikwa wakatomira ipapo wakatomira wakatomira okay, my tabas. All right, sharp. Right. Isu aiwa isusu kwaiti vane kwaiti vakabva nematiketi avo vapo easy aitogadzikwa ipapo. Right. Hande kunyaya guys. Hande kunyaya. Mukuda chamuno tora spray kumsoroko. Hande kunyaya patatengwa 5 tickets na AG Sanyanga. Thank you AG Sanyanga. Thank you guys. Kune vada kuwedzera matiketi ngatiwedzere. Right. Ngati continue nyaya yangu. Kana musiya ndakagumira pakuti chi. Papa nyaya yangu. Ndakagumira pakuti chi. Ndakumira kuti chiko paya guys. Nyaya yangu ndagumira kuti chi. Zvaro ifunda izvichikise. Milime ukunitengera matiketi mangani. Pano Sasta Dodom bucket. Milima ndewe mbingarisi yedu ukutenga matiketi mangani. Right. Pakuwachiswa madhodhi. Right. Saka ndaibuda ngakuseni ka guys. Ndoinda ukakulinda ndakuziva zvokona semunhu wechikazi anongochifamba kana wakachanga mchangamo. Ndiri kuti changa mchangamo ndiri kufamba papa yanobva ndabata piece job yangu yemusikana angari mutraffic cop. Musikana uyu zvainditira mashura chaiwo mai mwana. Kudhara vanhu vaiva rapfeka zvimaskin jean ndimo zvanga zvichangopinda zvimaskin jean zvitaiti zvichicha chakaonda saka chaingopfeka magistrin chete mai mwana chaikurira gistrin nepaint gistrin iyo nejini zvakabatana gistrin rine madhodhi pakati apa mai mwana chokanda apa ibasa kai chokanda apa mai mwana pawasheni iuda kuwachaka mai mwana uri kuida 50 rand iyoyo uri kutoida 50 rand kwachayoda 50 rand kwaina mazive kuti anga ndaingononga kudai nechitanda ndokanda munhu kikiri mubhaketi ndoisa kana kuti jiki zvinodliwa nejiki nebhameno zvodliwa ungosara akachera ndozomabvisa nechitanda ndozomakanda kana kuti washing machine zvoacha imomo handimaona ndozvandaizoita kushandazomuudza kuti aiwa mine handichakwanisi kuramba chochachi zvinhu zvako izvi handichakwanisi handikwanisi ndandagara kana endakonza kati zvandichakwanisi izvi haimaona right nokuti zvaitozara motion basket mai mwana mapenda anenge ari kana 15 musonowacha kana 10 achingokurwa chikandwa imo machokurwa chikandwa imo mukuta dutu kudai mai mwana mokoriziva gistrin parinonopinda ipo hanimaona kuta dutu kudai so ihustling kai timu essay no papers that time kumba uku kungoma ndiyo mai mwana kona ndisina zvokuita kahidha ndo zvaitongove panguva yeko ndaizodi papasina zvokuita iyoyo ndo yanga itori option number A ndaigodi ndazo ihustling kumba ngoma ndiyo maplastiki yaingoti wangotenga grocery rake uye okupai maplastiki aya okusirai maplastiki aya obwani aipiwa mahara kumashops time yacho yanga saka kutengeswa mubabheka aya moya mopiwa ndo yanga iteleti yedu
tomirirana umwe pagedhe pashe mwari mukati achiita dhodho muplastic wapedza wonomirirawo mumwe achiita dhodho totosunga tinorasha tainzika hatizivi matoireti kuzimbabwe nasiyavongosho handika asi taichogara muchimba imomomo ndikakudzai kuti makanda ehuka aya ndochachenja ndo yanga iri special menu namapotatoes special menu mukabika masiku mosiya but somehow guys truly speaking tianiku landline Cape Town hello matelemarketers kuti uchibata futi kwezitepekiniki asi somehow guys chinhu chaitika chaishamisa ipapo andimaona ndechekuti chaishamisa ndechekuti imomo mumadhodho imomo muchirumu icho chita ndakaisa kapeti pasika taive nehappiness guys taive nejoy munoziva tichitomuka makuseni tisingazivi kuti saka tikunangepi tikudyei but taive nejoy munoziva saka ndisinganyanyi kunyankuka nditarisiri vanhu pasi nekushora vanhu kuti kazhinji vanhu ivava andibaona vanhu vavatengesesa pasi vachidini vane rufaro rwese mufunge iwe unenge uri mumuzimancheni rako wakagara mumancheni mako imomo andibaona hauna peace of mind ifight yega yega nemurume wako apa taitowirirana sei mai mwana ichitofaya ende zvaitonakisa ende tine peace of mind kutovata kudai sohope dzaito kutovata kudai andibaona you train your system shamwari you train a system kuti makuserengeka muchimuka dhodho zvakafanana neweko zvino unongoita dhodho every moment erewe hanti system yako ndozati ndoita nguva dzakati uchimuka normal zviri normal uchimuka makuseni hanti unotinanga unotanga kuenda kutoilet uchimuka makuseni chekutenga kuenda kutoilet unondobvisa tsvina yese hanti ndizvo saka ndizvo zvoka uchimuka makuseni munotoita tsvina yenyu system inotrainwa mai mwana kana masvika panzvimbo system you train your system uchitofamba handika indine mwana wekuti akaenda kuchikoro hawete kumatoilet ekuchikoro hazviite anosunga weti anodzoka naye kumba hawete toilet ekuchikoro hazviiti animona akatotraina system yacho ndo zvazviri saka you train a system ukazviudza kuti takwatave kunoku ndo game racho ritoripo munochinja maitiro mai mwana mukaita zviri kuita panguva iyoyo somehow taive nehappiness guys happiness yanga iri tatinayo mumba imomo zvichifaya mapana nemari kapi mose muri vana wanga masvika kuforeign land mai mwana zvazvo zvekuvhairi zvekuzimbabwe zvokuti hakuchisina zvokuti kwai bosi shefu wati tafanana tainzana animaona tafanana tainzana muno saka happiness yanga iri sometimes unomboti mwari kuti uzodemba kudzokera futi pai hazviiti truly speaking chiva chakanaka asi unobva wafunga happiness yanga iri panguva yokuti but that's the happiness ya kune vanhu vari kutaura vanoziva zvandikutaura izvi vakambopinda through thick and thin muri mese nemunhu wako zvandikutaura munozviziva kuti musina chinhu antika musina chinhu musina aiwa weti tainingirira weti taipinda munhiri taipinda taishisa mabhaketi haweti yanga isiri nyaya unongoita kabhaketi rako unorasa unokonda kunako taingoti amene ake yadhisa chanhugweni weti ndezvawezvo andimona saka iye akangwara aitodidzawo andimona nehosipipe yakaifamba chididza andimona right saka ndazosvika papaya pakuti musikana aende kutoshanda kudodara papaya life kudaro baba vane macertificates vane madegree ravasi chimuko hapana muforeign land kama munangana pambiri mai mwana munangana beba munangana tse munongori nepassport nezvimazuva zvekuzimbabwe zvinosvika pakuexpire matotanga imwe life ka muri mune imwe nyika kwamusina wamunoziva kwamusina wamunodi mai mwana ini semukadzi anofamba ndakatitawo tumafriends tumachii tumafriends tanga tumafriends womukufamba muwo vakadzi vese vemene simufambira kupa kutozoti kune nzvimbo yakati koku ndokune mapijobha rinani wotojoina wamwe utofamba wochienda kumapijobhuku yao chidini anomaona kusvikira ndazoenda padhuze padaitenga pamashops epadhuze paive neumwe mukadzi so mukadzi ndasinganyatsa kumunzwisisa handi aitengesa mazichi akari panze asi aigara achiita kunge munhu akakafurisa saka ndaishaya kuti zviri kumbonyatsa kufamba sei ndasvika papai saka ndaiti kana ndakabhoika nedzongwana ndainogara naye pasi totangotaura nyaya yanga ari mukaradi totangotaura nyaya saka kune vanhu vaiuya varungu vopaka dzavo vane mota dzakanaka chichii makaradi chichii vosvika handika vongosvika pari so vongomufumbatidza chivagara naye ongofumbatidzwa handimaona afumbatidzwa iye ongosumuka ongoti pote hamene kwaingoti pote kuenda handimaona otonouya akabata something uya odiyo ongofumbatidza munhu uya handimaona zviri kubva zvakanditorera nguva kuti ndiyenzofika chichikuitika panapa chii saka mukadzi ndakatsva pakumujera kusvikira pekuti akanga akuzosununguka handimaona pakundiudza akuzondiudza kuti no panapa ndikutengesa chii ndikutengesa matombo ndiwa ndiri kutengesa
kutengesa matombo hanimona ndikati hauchi kubatwa zvikanzi life is all about ndikati ko hembe zvikanzi hembe icover up ndakagara papa ine mukadzi enda kutoziva makastoma ake ese aiuya angani matombo achiva customer ake achiuya isina ndakutomaziva akapozi ndakangogara naye kana sina zvokuita and what not ndiripo paya kusvikira mukadzi yauya handika akazoita boyfriend yake yanga iri kuCape Town boyfriend ikamuti unouya kuCape Town kunoku saka akuenda kuCape Town akanditi friend you don't want to continue with this business ndikati ndoda inda isingati kutora risk guys indiri munhu anga asingachi kutora risk nanhasi handichi kutora risk muri kunzwa time iyoyo zvakatooma tiri muno muforeign land mai mwana asi kuti zvichataitongondonza taingoti at least pera kwemwedzi tikabhadhara rendi yasiyabonga uyu tikangotengawo makumbo edu euku aya nemazvikanda edu euku nechichi nemabasics bo zvokuti life aitofamba remember kuti mumapeace job kudhara mataita mapeace job ndo mataipiwa hembe dzekupfeka saka tisina stress chokwadi chakanaka kudhara vanhu vaitaipiwa hembe ukafamba kaita picha kuda konzi vanhu vemuno vairasa hembe vaipisa hembe kudhara konzi kana especially kana makandiwa dzeDecember dzaibuda nemaziplastic black aya handimona tichipiwa handimona saka imomo ndomo waitosarudzo dzakanaka dzaunokwanawo dzakanaka dzinokwana babekwako dzakakwana anti waona zvakodiwo wotovapa ai watata kudya makota tata kudya makota time iyoyo angatoveka makota akutotikawo makota todya dzimwe makota wotovata handimona saka ndasingachitora risk ndikati ndoda zvikanzi because I'm migrating to Cape Town saka I'm going to my boyfriend to Cape Town saka you can still continue pano ndikati panobhadhagwa sei yesi china chemadzimai panobhadhagwa rent zvikanzi panobhadhagwa rent but rent yacho nawo demo yanga inguriwe yanga iri ma200 rand but 200 rand yakakosha nguva iyoyo yanga yakakosha zvokutodaro handimona ndikati ndoda handimona right zvikanzi contact yangu haibvumi kushanda newe nokuti haikuzivi haikutrust kubasa kwedu kunoshanda trust but because ndaiona mwana dzaizara vediwe dzaizara mota dzaizara but musingazivi chiri kumuyanya kuitika chii saka that means mari aikuchumura zvake but iye ari munhu arisimbu asina kana nebasa rese but mari aikuchumura saka nguva mapurisa itosvika achitotengawo mapurisa cheo nemavheni saka handambofungira kuti pane anything chiri legal chikuitwa zvikanzi saka inini iwo zvoita panapa ini space ndokupa handika even mazitye cover up aindokusira but contact unosvitsvakira yako indikungoti dololo contact ndinoiwana ipi ndosvitsvakirapo ndokwanda contact kupi ndikati ndoda handimona mukadzi yakazosvika pakuinda akandisiya ndiri paya mai mwana apa handina contact ndakatanga kutotengesa iwo mazitye yake iwayo handimona ndichingonogara but pasina chiripo ndokuzoti one day pafura narasta vekuzimbabwe vaita mapeace job handimona apa ndiri kungopinetsika nekutsva baba vekumba ndakuvaudza ndikuti kuri kutengeswa chi zvinosvitwako ndaingoa dzari kunotengeswa hembe ndasigwa posto handimona saka ndakuvaudza vasi kuziva chinhu pazopfuura mamwe marasa 2 varasa vaona kuti ndiri muzimba takutaura nyaya tiri kuseka ndikati panapa ndotopo ndotobvuma handika ndotobvunza kuti zvino ndikati nevana hanzvadzi imimi nokuti ndaiona vachimona zvavaimona kwaimini zvamuri kusvita izvi zvikanzi hachi ndimbanje ndikati ko munodzitengepi zvikanzi pane munhu anotitengesera chichinhu bva vadii ndikati saka munokwanisa ndilikawo nemunhu uya handimona inda kutochinja kubva kune iyi handiizivi asi mbanje kumusha kwedu dziriko kazimbabwe todziziva zvikanzi muda kutenga dzakwanda sei ndikati ndongoona dzokutenga ndotenga dzakanda sei ndakatenga nechi2 kg guys ndobva ndapiwa contact yemunhu yanga ari mumalawi mozati mbanje kumalawi inorova sei guys right ndaenda kune malawi yandamuudza nyaya yangu handimona tikunyeperana chivhundanavhunana chizulu chekunyepa ipapa but chasitainzwanana handimona zvikanzi oright mari mberi munhu masure because angatange nekupa handikuzivi ende mukasungwa you don't mention my name ndomutemo wokutengwa ndakapiwa handika ndikati oright mbo ndapiwa tu ndingikiri yangu yaya ndikati saka ndo zvikanzi no akutondibatsira munhu ya zvikanzi munoisa muchicardbox chemechisa ndoma munopeka mutoisa chichicardbox chemechisa ndochamunotengesa atondipa neprice paya mai mwana ndakanga ndochikuchumbura mari zvino chiwai kuenda nyaya baba kumba kwandisikaudza chinhu ka iriski yangu kana ikangodochinja kai ndatozitenga mbedha ka ndatenga mbedha nemari yezolo handi muri kunzwa ndazitenga mbedha wangu ka varongoti mapeace job zviri kufaya izvo pachiposto paya paya mai mwana saka vanhu vaya vanga vakuya pachiposto vaya handi vanga vakuya vachitsvaga zvaitsvaga mapauda vanodza ina handina handika ini ndine saka vazhinji vakachinja vakatwista kudai vaiti vakasvuta dzekumalawi katime yacho nevaisitika kufuriza nembanje guys kufuriza nembanje kufuriza nadzo
handi muri kunzwa. Saka vanhu vaitodii vanga vakutodzifarirawo varungu vaya nechi vanga vakusvuta vakutodzifarira hanimaona. Saka ida kutofambisa business ndakutofarira business business umar guys. Ha hemba ndakusiya hembe vamwe vaiti uya vachinonga hembe dzedze cover up dzedze dzototengwawo ma10 5 dzoinda ndonotenga kana ndakuinda kunohodha ndonotenga ndikikiri inonzi ndonotenga madzemuzi jobek dzedze ma3 5 10 yaya ndoyana ndowedzera dzistokuigara yakawanda mapurisa suspect hanimaona. Ha ndafamba nayo mama zviri kutofaya mai mwana kumba uku ndatoimprove uku handika hatina kubva pamba paya rendi yakaita kutomupa 6 months kuti chitomuvhairirawo hanimaona 6 months wo baba ukwai mukoma kuseni makananga kumabridge kwaenda kumazimbabwe kumabridge kune uchitiwawo kiyakiyawo magetsi chichichi amene zvakiyakiya ngoko hanimaona vachikeka uchione zvima 100 rand wo 50 150 zvichienda zvakadaro life yatofaya guys yakutochinja bo zvekuti hanimaona bhaji yaifamba mai mwana takati 2 kg chaipera ndikapinda mu5 kg mai mwana 5 kg ndikapinda mu10 supplier hachakwanisi kundisupply handimaona supply chakwanisa kundisupply mai ndatokura kai business ndatokura kamusikana kane nharo kakazimba kane nharo muvanhu imomo kari kudzitengesa ndapinda imomuya handimaona ndazoti one day handika ndanzine vakomana vaye vakangatoya mabhuru angu marasta kaya vana jaha angatoya mabhuru angu zvikanzi mothers stock yenyu dzari kupera kudai so kujozuku kune mwe munhu anogona kutokupai 50 grade ribo hanimaona ndapiwa macontacts ndafundira nemunhu uya handika munhu yaniti moya wakuseni handika ndikati manje kwandogara zvikanzi munotomukana 4 makuseni muchiuya because kwaitwa mastop and search kana wodzoka kujobe kudai mastop and search anenge akamira chinzi munhu wese out hanimaona vanhu vachimiswa konzi batai kombi makadai mubata vanhu vobata kombi kudai zvikuru sei varume vachisechiwa. Saka ndaigaya kuti ndofamba nadzo sei kubva nadzo kupi kujozuku kusvika nadzo kupi kumaraini kudefton. Saka ndamukira mangwana makuseni ndakamukira 4 o'clock handika dzakashaya ndamira pandikikiri pataxi rank paya mozama taxi anofamba ndichitokwira ndichitorova pasi kujosi handika 6 o'clock ndandotenga staff yangu munhu akanditengesera akabva atakandisa manje zvikanzi right sister mubusiness iri amusati mambotenga kana asina mbotenga zichibva kure hanimaona zvikanzi zvomoita munonotsvaka perfume yenyu ndokutonitsa pachishopu chatengeswa maperfume motenga perfume yenyu motsvaga zijacket rezibhomba munogona kubereka musana uko hanimaona apa gayai kudheni hapana dhara hapachari kuziva guys idhiri rikurwa nemukadzi ari wani mobereka muchidi mopinda motikari musavhunduke mapurisa chero mukadzi budai neconfidence muchitotaurawo handika kana makaspraya perfume hadzikurumidzi papo kunosvika kudefton kudzekesa dzabuda smell inenge isati yabuda plus the other thing kombi iri fast fambai nekombi nokuti kumachitima kumatrailer munogona kungosuka mhepo hana inomboti tsemu kuti zvari kutaura izvi but ungonoti hapane kutotamba ndo yatovepo andipapapaya ndini dzasungwa ndabereka kumusana uko handika ndakabva ndatenga zibhomba jaketi rangu semunhu akamehwevo vakuita business ndatenga perfume yangu pamunhu asina kugeza ipapo ndini yokukombi ndapinda first day ndakabudirira ndambowana nemapurisa naimwana ndakabudirira kurova nadzo hanimona ndasvika ndatengesa saka ndanga ndakunohodha every day ndo zvanga zvaane riski manje pakuti dzaipera unenge uchiona uchiti aiwa idzi ndigona ndichovha kana 2-3 days dzosvika dzopera same day hanimona you are pushed with same day uende apa kumba pacho vari kuziva vari kuziva kuti nakutengesa chi ari kumukira najobek kunohodha mbatya dzake kumastreet uko ekujobek uko hanimona ndizvavari kungofunga zviri kuziva hapana chimwe guys ndakachovha ndichiti ndikaona mapurisa aripo hamene zvaingoitikawo papapa ndichika miraculously ndasingabvunzwi painzi mirai paingonzi vakadzi mirai kusaidi tomiswa kusaidi tenge tine zvimahandbag zvidiki hanimona but zvokuti sechwa pamabhodhi hatisetyi taingoona pane varume ndoaibatiswa makombi vosetya saka ndakambeya guys ndikapesa ndatoziva kuti hapasina panovisa vakadzi varume ndo vanobata makombi saka ndandotofarira kufamba nemakombi asi kuna kombi driver wana aingonyuma angakundisa achingoti iwe uno everyday nda uchibve kutanza unenge uchimbonoitei unodzoka nekabhegi kunei saka guys ndiri paya pachiposto pangu paya life yachinja kai ndave nemubhedha ndatotenga tv ndatenga firiji yangu yewhite guys muri kuiona firiji nguchona chifiriji ichi handichirashi guys chifiriji ichi chakafamba ichi chinoshanda asi handichishandisi handichirashi chifiriji ichi
chinongofamba pandinofamba chichingoro pakona chongogara chishandiswa chidi chongogara pa nokuti imemories chifiri chichi imemories dzangu ndo chinhu wacho ndakasana chipa memories memwana TV yangu yaya kune ma TV yaka chidumbu chakadai ma TV yaya hanimona tenga TV memwana tenga DVD takutotenga kutotenga ndikikiri ma disc tichitobonawo ma movie ma African movie ndo aitopa nguwa yoyo tichitotengawo rechambanje tichitotenga ndikikiri tichitoonawo ma uya aya ma African movie zvatoendani kafriji kena kakangu kari pakona apo memwana kane kachingoro nemvura wo makumba yo kumusore uku pamwe ndotengawo kucha fridge kana ma braypack ma tuni ndikikiri ma braypack aya takutokwanisa kutoisa umwe chiri muchachotozara kuti ngo akudhara nozipo kuma 2008 9 chadozara chifiriji cheche maimwana totengawo maimwana mari riri kupinda ka saka vanhu makastoma aya ari kuuya manje achitenga zvokusvuta izvi animona saka pane vakazenge makambozvinotisa kuti vese vanosvuta vamuzvitarise vese vanosvuta masigaretsi vanosvuta masvigaretsi vese aka saka ndaizviona but ndanga ndisina dhiri kuti sigareti kana kuti handisitori nawo dhiri nazvo ma 2008 uku ndandisina dhiri nazvo saka one day ndazoenda kumunhu wangu yemunhu yamujobheki yeta tojairana atove bhururu wangu zvokutodaro ndasvika kujobheki uko handika kune vanhu vanga vabatigwa fohla ma-RG efohlaya aipinda nepa vanhu vachadhili iko zvino guys vanhu vaidhila iko zvino vana vari komazana hamudhili chinhu ini hamudhili chinhu kudhara kwaidhiliwa anyway kune vanhu vakanga vapinda nefodya dzimwe dzikabatwa pakatogwa mabhokisi efodya aipinda akawaridzwa pasi pematraki saka fodya yaya yaiswa pasi petraki kudai yobviswa pasi petraki yorongedzwa pasi petraki ichisoletepiwa iri pasi petraki kudai zvokuti chero mapurisa aizviziva kuti kunopinda fodya vakatsvaka kudai sofodya vangasingaiwani mubvunzai mashofe vanokudzai saka kune vakabatirwa fodya paidiwa mari dzimwe dzanga dzapinda nemwe traki dzakabudirira dzimwe dzakaningirira dzakabatwa idzi paidiwa mari hobho kuti dziriliswe mapurisa madhiri emapurisa mongomasiva saka ndichisvika zvikanzi uyaya munhu wangu yakunditi malawi yakunditi chomi dzinotengwa idzi hausi kudzida here handiona vanhu vari standard ndikati dzombotengwa seiko mari svikanzi dzinoita 1 rand mudzanga saka ndakaverenga kuti chinenge chine ngani checha 10 pack chiya chinenge chine ngani 12 pack chinenge chine ngani ndikaona kunge zvinenge zvine mari zvinenge zvine mari zvikanzi tora box unotengesa fodya unoita mari ndarovera moyo kudombo mari yangu ndaifamba naika ndakaisa muchiuno ndaive nechibhegi changu chandaitenga zvatengeswa kudhara kujobheki uko chokuti unosungirira muchiuno saka unosungirira uisa mukati mechiruda saka hapana ndaimbo kubira mari yako because inenge iri mukati ndatenga box riya ndatenga nezvinhu zvangu nestaff rangu ndatakura box harinamboita problem ndaenda naro muzati ndakasvika ndichitaura kuti ndichisvika ndakasvikotaura kuti RG Remy gold papa ndichisvika kutaura anzi vanhu vakaita mari inini kadhini one of George inini ndindaibika madrama pagwera mama musingazivi imimi munoziva the other side of me you don't know inini chai one munhu akanetsa pagweri one munhu akadhila mukabvunza madhila akatanga kuti vakatenga kuita zvemabhero pagweri ndivanani vanokudza kuti ndisi takatanga nawo mabhero ndisi takatanga kuziva kuti kunonzi kumoza kunopinda nepapi kusimagula bhero munopinda naro sei kunana chimoto chimoyo munopinda nepapi maledha chitaka kupinda tichimaona ndisi takatanga nawo takazosiya vanhu vakuwanza vakudiva takutostokesera vamwe tikazosiya handiona right RG yandaitora ndaenda naye paposto paya munozati ndakangoudza kuti ndine vakangoitesta kudai fodya yanga yakuvanakira apa price ye1 rand apa ivanotenga 20 Stevenson chachaka chingechita mari yakaikana kuti kumameno ticheta mari indi kuita 1 rand fodya yanaka handimaona fodya yakafamba hamene zvaingoitika fodya yakafamba box ndakari kurubura bhazi ndikati zvinhu zvine mari zvindabva ndatofonera munhu ndikati iwe mabhoxi aya vanhu vaivasana mabhoxi makasvika ndino ndine 5 boxes dziri pano but ndinofamba nadzo nekupi ndikati I'll take a risk I'll take that risk handiona zvikanzi ndikati mangwana makuseni stock yangu yapera ndikudzoka handi uku ndiri kumhanyisa manje uku ndiri kumhanyisa ndakutomupinda musigareti ndapinda handimaona uku ndezvimasitye zvangu zvecover up masitye icover up trust me yanga iri cover up kuti mapurisa akauya nonganda pakawaridzwa ndakagara apa ndisina dharaka ningosingashamisiri chingoriwo nje munhu mai mwana vaitoziva pane kamuzambika notengesa apo mweyayi handimaona makuseni ndamuka mai mwana ndakamuka makuseni kuma3 ndandatomuka hana ichirova asi fodya ndiri kudzida kuti ndikabatwa jeri racho handiri budi but hana yairova but mari ndaitoida
fodya dzanga dzatengwa zvakandifadza nesuro kuti pedza stoko yembanje pedza stoko yefodya imi one day mari yapinda kapo mumbata kutofurayawo zvakutofaya ndadzokera makusena aindasvika 4 o'clock dzakabata ndatove kujobek akurariwika dzakatomuchaya ndave kujobek ndichifonera munhu akati why so everyday ndikati ndaitira police my friend come here achiuya paposition paya pamazitye mujobek paya pandizoona managereni paya achiuya ipo paya tichinda kumuwarehouse tichinotora mabhokisi aya achindibatsira achindiperekedza taxi driver achitaura kuti ifodya kaidzi ndoda kati yangu ndikati ko tikabatwa tosungwa toseka zvikanzi ndo handini mapurisa toziva nditotaura navo tondiwari pakadara ndifadzazve kuti at least ndakumbokwirawo ndakati nyevenukei kuti taxi driver anotora responsibility anotaura nemapurisa kana ndabatwa handina hapana chavari kuziva bichik sifadha hapana chavari kuziva uzati munhu akunoodha mazitye hapana vakazozviziva after 6 good months uri kunzwa 6 vakuti hakuna mari yemazitye yakadai mazitye enyu wandingone makawanisa every day ndo mazitye anenge achingoveko zviri kufamba sei ndakatizoita zvekutozoitiwa pakona ndikauchida kudhira kuri budirireka paupenyu kudzidzisai vanoita madhiri mimi if you want your deals to succeed never trust even your own husband even your own wife pane vanhu vakawanda vari kujerera itinavo vakasungiswa nevakadzi mukutsamwa muenga mukadzi tinodhura kutaura the same applies nemurume anogona ngoti atsamwa ndengozvitaura pane vanhu hazvisi zvikuira munzeve dzani never trust anyone ndaita chiginda goriya changu ndiri 1 handimaona zvikanzi tapinda mutakasangana nemapurisa zveshuwa mapurisa akaona fodya uyu akadhisa hana ndamupawo yake kati zvikanzi mazviona kama isister ndadhisa chibva ndati ndokuzondoka ndokudzosera handika taxi driver yandiyanga uchiuya everyday kuzonditi muri kuenda nodha here my sister ndoti ndiye ona ndofamba ndiye anga adriver wangu taxi driver aona kuti panga pachidlikaka naye aidlawo mapurisa odlawo ini ndodlawo handimaona saka taidla tese handimaona saka panga paranga rafedu makamboenda kutandarara maimai mwana kutandavara munokuziva kutandavara ndakuti ndikufamba nemi kuti munyatsonzwa kutandavara kuti unenge wakutoti kanzvimbo akandotokaona panere pashopping center munhu sanga kutokuziva varungu ndichivigirwa zvikafu nevarungu chigwa dhila wezoro handika nesigareti karg sigareti yanga yofaya simufairo chaiwo chaiwo ndakutouvanhu vamwe vanhu vanotobudirira kupinda nefodya dzavo kuva kutoudzwa kunzi kune munhu mukadzi anotenga fodya mukangosvika mukamufonera handimaona ndotofonegwa kuita tine fodya moms takafundika kudzani muri kutodzina ndakuyaka business woman guys ndiri asi toilet maplastic asi kuzvoku ndiri kambingaresi kefodla nechi handimaona ndobva ndazoti ndega iri business iri moyo wangu inini uno kazhinji kachonaka unonyanya kungoni unogara wandi pasignal moyo wangu inini amenoti zvakati ndakasikwa sei ndinopiwa kasignal so kekungoti ndikaramba vanangu ichingorova pachinhu ndichingofunga chicho ndinokurumidza kuneta ndobva ndastop moyo wangu wanga kurova manje kumbanje kuti I need to stop this ndaane fodya idzi kuendera kujere fodya zviri nani pane kuendera mbanje handi muri kuona saka hanangu yakaramba munoziva kuti ndakasvika pakurega nyaya yembanje mudhara uyu ndakazivaudza after 6 months asingazivi father daris vasacha vanoziva ndikasvika pakuti moyo wangu wanga kuramba ndakuti rega indidzile nefodya ndobva ndasiya handika saka ndasiya izvi handika ndakabva ndaudzawo vakomana vaya marasta vakomana vemarasta vakavhura chiposto vanga vasiyawo basaka ivo ndiyo vangakudhira nechi nembanje idzi saka vaiti vakasvika makastoma ndovati apo vonopuwa paya asi sigareti still hairegi kutengwa because vanhu vanotongosvita moziva vanhu machain smokers vaitongosvita chete handimona saka ndandisingakomplain vakomana vaidla ini nichidla taidla zvitese zviripo anga amabhuru angu aya right manajaha ainzi gipi mukomana iyi right tadi ndikufamba nemabhokisi ndikufamba nefodya right ukanya kutandarara gava rinodambura musungo chiwai kuzobata nekuzopupura kwandakahoita chokwadi kuti father daris vaizviona but ndini ndikuyaka nekeshimba kuti vanyatsokubvunza kuti pari kufamba sei moti vaiuya kavogara pachiposto paya handimona pachiposto paya hembe dziripo indokurumidza kuvadzinga chindai kumba munofanira usave ndodzoka chichi munofanira kubika chichichi vofamba voenda asi hembe vari kudziona mangwana vodzoka vaona hembe dzadziripo kuti munhu ambotengesei pakuti vandibvunze munhu anenge nemari ndiye mukuru wavo haubvunziki zvokumhanya right asi vakazotanga kunyatsozondibvunza kuti imi nyaya yaputika
ndakwira udhini nataxi driver wangu tamukira Joburg taenda tatakurwa maboxi 15-20 ndo tatakufamba nawo maboxi tozatombedana 2-3 days tisataenda 2-3 days dzedza dzikapera todzokera saka tatakutoziva tiri kuya 1 day takawana chakamanga stop and search mapurisa home affairs mapurisa etraffic mapurisa esaps maimwana vanga vakati pari vakaisa zvazvikuisa mbori zvinobaya mota zvazviya zviripo panga pasingaiti shika munhu wese out kwanzi kwaka kwarohwa robbery here the previous night yemakeshe yemazvima ATM zvere kudidi saka vanenge vaitsvaga hanzi ukabvunza norara nezhararo saka vaitasa kuti vanenge vaitsvaga masuspects munhu wese out makapeta mudumbu guys kuti unotobata kushure kuti ndazviitira here hapana chabuda here kushure uku uchiwa mudumbu wodzika kuti unosumudza maoko ukabata kuti pe kuti woti hapana here chabuda maimwana unoita mudumbu woga ugodikitira kubuda ziya kudai handi ugoita sochazviwetera kudai sengo zvanovaudza ndokagara vanovaudza kuti ndine zvinhu kana kuti pane zvinhu zvandinazvo mumota utango chanozvirevera woga ndakaona chero driver handika achibuda ziya ndakaona driver achibuda ziya ndikazati chakakala kuchinzi everybody out kombinga inomira uko hapasi kudhizika guys hapasi kuita muri kunzwa tanomira uko mota ndo yakataka kusearch kwa maimwana mota ndo ine zvinuka driver ajara kuti vanhu vedu murodhi hazvina chavigwi zviri kubhutu remotikari ndokwa zvakaiswa handi muri kunzwa kubhutu remotikari rangu dzichinovhugwa kudai sandiri rakanyorwa kunzi RG Remington zvikanzi what is this fake cigarettes you are selling fake cigarettes akazama kuda kutaura kana kuti kudii zvikanzi come on uya achitobatwa driver handika achikandwa kundakaita kuti unoita songo zvatiza kuti mboza kumanya ndo makambowati makumbanta jela kune vakambopara mhosva vakabatwa munozviziva zvandiri kutaura izvi ngatige kuzviita masainsi pano we are talking about the past this is past that's why we are sharing handika makumba anoita jela yamaimwana kubvunda makumba yakuita jela kuti kunge vanhu kutenge munhu wese akukuona ugopukuta ziya ira usingasibude everyday unori buda ziya hamona atotogwa maimwana adai akandwa maimwana driver tana kuti hapana way out pano ati inini handisi driver ndisiri muridzi ndeuchu do kuti ndichaziva kuti zvinorambwa maimwana ndandichiri jubbrani zvepapo zvokuti ndi nekupanika mapurisa emusouth africa asiri ekwenyu aya danga rekwedu ndakamajamukira danga rekwedu aitosvitsana kumapena because papasina evidence kapo hanimaona but yemunokwatawo plus masoja akanga aripo plus chii mapurisa hobhobho ndangosvika nchinzi mama os adami yona chiri mudiki ndakasvikonzi os are these your boxes isede kuti nditi no handika ndirambe yakaitoita gizi wedagere sitimaini ndakasvikoti yes zvikanzi kamiye ndichitotogwa pai mwana ndichinosundidzikwa muvheni manga mune mukomana uya zvikanzi inini handese driver achinzi buda driver ndichisara ndakagara maimai ndiri 1 hapasisina kapa ndo zvatovepo animona hapasisina ndatogara muya tora tundu yako takura tundu ndatakura tundu yangu mabhoksi angu aya ndapinda nawo matundu rangu pasaida maimwe ndatogara toona kuti pana papasisina mafoni anga ariko time kwakuine manokia 3310 kwakuine mamotorola zvinhu zvaivhika kudai so chananzi nacho chimotorola chaivhika nema3310 ndochananzi nacho chocho ndabaya foni handika hallo ndikufonera father ndasungwa paroad block masungigwei ndikati it's a long story ivo pfungwa dzangu kuti vasungirwa mapepa vanofamba sina passport asiya passport plus yakado expire madays vakati asungira mapepa vakati mapepa ngoma face ndikati hameno kana chano kuza mapepa but aisinya mapepa panguva ine plus zuru ndanda kutokia kia semuna iskwera navo ndanda kutokia kia ndikati ndasungirwa fodya kazi fodya zei ndikati fodya chaichedzo hatina kwanza kutaura zvikanzi ndikati ndichakuzaini ndisa police station ipi undurungu fodya dzangu maimwana ndasvika kudefton police station maimwana fodya dzatorwa maimwana ndasonyoresa ndatoregwa docket ndatoiswa kumaroom kunotorwa mastatement nyoresa statement apa ndonyoresa statement handitika ndatonyoresa statement yangu fodya dzatorwa dzatoiswa kuexhibit room handiti so exhibit room papai ndatonzi pindai masoso ndatopinda masoso hamaitowewo nevamwe vakadzi vangu varimo vanopinda masoso neme ndakatogara ndefoni yangu ka ndaviga foni ndipanedza kuti ndakaoviga foni apa ndaviga foni apa pakati saka ndakamaneja kupinda nayo ndapinda meme ndafona ndavaudza ngati
ndasungwa ndipolice station Devton police station zvikanzi kunowika ngati hameni kuti mmoyo yakati muri kuya hanomona but nyaya iripo mari yangu remember pandakanzi nyoresa mari dzamunadzo iri muchiwest mandivanovhisa izvi sezvi handika nyoresa mari handina kunyoresa mari ndikangotora chibhegi changu ichi ndikangochipeta nebhutsu ndikangoisapo handi ndikanyoresa ndamari saka vakangotora chinhu chavangochikanda bhozi mapurisa akudhara vaitoonembere kunzoka ngonzwa kuti nemari yakati inobiwa saka ndangoisa kunge chikwama changu chandangoisawo asi maive nemari yakatonuna yanga yakatosasikwa yanga irimo maitova nemari svinhu inotenga hanomona mubva zvangoenda zvikadaro ndapinda mamiya ndarova 1 night, 2nd night ndirimo, 3rd night ani makusana name chibuda chinzi budai munomira paparade apo say your name and your mhosva zita rako nemhosva yako tiriko mwoyo wangu ngokoti makastoma angu zvokuti kwaindasunga zvanga tori imwe nyaya isina nebasa rese handisi kutoziva kagravity yemhosva idzi kuti ndaitoti kusungirwa fodya nebasa rei hanomona ndobuda ndo zvandaizviudza ndasingazivi kuti itori selling fake cigarettes itori mhosva damba refu anomaona ndasiri kutoziva izvo kuti fodya ndobuda makastoma angu andabuda ndichichi anomaona zvakanaka zvikadii ndabuda makuseni mhosva zita taura senem taura mhosva taura handika then 3 days usingaendese kumapurisa usina kuenda kukoti ndirimo statement yangu togwa ndikabva ndakandwa mumanikirimo ndazopiwa investigating officer azouya nditora investigating officer musokutanga ngari mukadzi aya same day ndobva anzi achinjwe raiswa kupi ndo zvakanditira mwari wangu izvozvo vandapapachuya murume andona ari kuita nice murume yakutogotaurawo murume yasaka fajenza wakadzi wanepi saka chii waida kutengesa saka dzinoita mari inini ndakatopombonoka ndatomuudza vaimwana unoziva here grafiti yemhosva izvi ndikati fodya zvikazonesa grafiti akundiverengera manje chajemu ndakabuda tamhosva mudumbu nokuita kunge ndata manyoka hanimaona zvikanzi ndikasaka apa zvikanzi pamabhokisi aungaonawo 15 unogona kunge wakatarisa 5 or -6 years guys pekutanga ndakafunga kuti ari kundijuta ari kundivhara hanimaona baba vakazotevera vauya kavatsvaga mapurisa ekuziva zvozvo mapurisa ekunhanesi kubora ndikangotevera vanokangonomira nei pakona pangotaura nyaya dzemari kadi anotopa information yese vatopiwa information vaudzwa the same thing kuti shes looking at 5 to 6 years vaya vanodzi vakanzi mukuseherei mhosva yaminayo kuti makatisana nejeri 5 to 6 years ini ndakatofunga ndoda kujereka ndopandakazokonfesaka kuti ipavavhara ndakatengesa nembanjeyo vaya ndaitozvihoda svikanzi ndakakubvunzai ndaitozviziva ndakazviona but ndikati handozvitoripo hazvichabetsera kuti mutisora muchindii saka inini kana ndangoendawo ndo yacho ndo itoripo ndo yacho hapana zvekuita apa ndakutozvipa chivindi chekufeki mai mwana kuti ndo yacho ko ndikagoni ndatove mumaoko avo ko ndingadini kudhara time yacho chikafu changa chichiripo chikafu chekumasausa itopiwa chikafu nechopisi neshoprite yaunza matekaway kune vanhu vakusungweko zvino amunoti munodlei kujere uku masauzuko take away inenge nerice nechicken nemasalads ndo chikafu chatotouya chichibva kushoprite kana kuti kupick and pay kana kuti kuchopisi ndo chikafu chataidla vakusere muti mwati yenyu nemukaka andika nekapu dzenyuwo dzekangu dzesimbi dzimwe dzakaita kasilvish so amen right zvatodii paya mupurisa aya baba kwangu vataura vasitasa nditaura nemupurisa kanzi hapana here zvingaitwa kuti munhu abude chisvikanzi mune mari neuyawo yaka zvikanzi ndogona kutsvaga investigating officer kuti nyaya iyi nditaura naye handiti ndopakazoita mwari wangu ipapo mubva vataura naye handimona ndobva auya ndobva nditi investigating officer mubva yakanditora ndobva nditi unokwanisa kubvisa nikikiri une mari ndikati mamuchida mari I think ndakachajwa zvokuma 1.5 time yachona iyoyo asi yanga iri mari svinu handimaona svinu ndobva ndangoti unokwanisa here kundiitira access to imwe mari yangu ndakacheka chimetres pakona sokuti ndisabigwe nababa saka ndakacheka chimetres pakona saka imwe mari yanga iri chimetres but handauda vaudza kuti vanotora mari pamukuza zati okay kana ndakazobuda handika vanozoziva kuti mari inogara apa saka ndakati munokwanisa here kundiitira access kuchikwama changu pane chikwama changu chandakasunga chiri kukuchichi svika chikwama hauna kunyoresa mari ndikati hapana svikanzi kana ukashaya ndikati hapana nomboitasa unless murimi matoitora mupurisa atosununguka azwa nyaya yemari kuti mari ndinayo atosununguka tove relaxed takutaura panapa ndikati saka fodya dzangu unondipa svikanzi zvino zvatinoita handika fodya uchadziwana tinototsvaga munhu anouya achitora mhosva yako munoziva kuti mhosva yangu yakatogwa neumwe munhu mukomana akatora mhosva yangu wandisingazivi akati fodya ndedzangu guys ini ndikabuda scot free ndikarova pasi
ivo ndifunga ndizomubudisa kuti ndizomubudisa sei andizivi chandizo ndakangobvisa mari animaona zvikanzi right rega tirove mapepa takuchinja doketi takabva rachinjwa ivo mapurisa ndivo katitsvaga munhu wavo vakauya naye vakati madetails ese udza munhu ushu kamukomana kakapa madetails ese zvikanzi iwowo ndiye muridzi wefodya handika iwowo saka uchitaura pandakabvuma ndakavhunduka mapurisa but ifodya dzangu munhu angari mutaxi ndiye ushu taxi driver vanhu vangari mutaxi hapana kwavanowanikwa handika taxi driver hapana nomboita chiudze kunomutsvaga because ndiri kuinvestigata nyaya tichangofokasana naye ndikati bo zvekuti nhasi ndani unovata kumba zvikanzi nhasi mukuenda kumba ndikati bo mapepa anyugwa zvanochinjwa zvese zvava muzita remukomana uyu abvuma mhosva chinda kutove witness yekuti because ndakanga ndakupatika but ndakagara nemukomana uyu mutaxi zvinhu zvanga zviri zvake chichi mukomana atobvumawo mhosva hapasina hapana no witness nothing hanimaona msiwoyo chiurova pachivhurigwa chibhege changu chakanobiwa nemupurisa yakauya nacho chibhege changu chechiya akauya nacho akati unati maive nemari svinhu yanga irimo ndakabisa pa 1.5 yake ndikasara nechijuma chemari chakadai akati ifodya dziseredzi handimaona ndikati iwo chanofa kuti ndibvunza choti ndipe namba yako kuti ndikabatwa next time ndikauya pano nofa kundinunura because ndinda kutodzokera kubusiness tatowira ndakapa pane chakutacha tidini because mari akutoziva kuti mari ndamupaga muchira handimaona chibheki changu ndasungirira muchiuno andipa ndatozonzibuda ndatopiwa chibheki changu chitora izvo zvenyu wati motorola wangu zvese ndatopfeka papaya bye guys ndatorova pasi ndaenda handika I don't want to know you again phone number wandipa you don't have to know where I stay address ndandangonyoresa mhene ndakanyoresa ndisandombozivi kuti ipa namba handimabata igara ini pasi yabonga saka ndakangonyoresa mhene zvandakangonyoresawo ipapo handimaona ndokubuda kwandakaita handika asi ava ndatokonfesaka chinosvika kumba havana zvondiisawo pressing then because vakangoisawo kuti munhu anga achizama kuhasla mai mwana handimaona saka wodii ngoma ndiyo ndichagomira saka zvandandoita manje semunhu anga ozikamwa nevanhu vanobva kuzimbabwe kuti kuna mai vanotenga ndandoti iwe uchiuya nadzo ina handichaindi kuotora iwe uya ndokuda mari vanga vawandisa kavanai kurosesa fodya idzi machanga nanga akurosesawo masimba anga akurosesawo saka ndaingoti huya kana svika paposition unonifonera saka vanhu ndo vangotora riski ini riski yangu yanga yangovetwa kutengesa ndi paposition handakumira guys ndo zvinhu dzakandisumudza idzodzo fodya idzodzo handimaona takatochovha kutochovha mai mwana asi pamba paya hatina kubva pamapurastic because ndopataiziva hatina kubva right kwanhasi ndogumira pano mangwana tochipinda pandinouya ipati 2 tochipinda mupati 3 yekuti zvakazofamba sei because nyaya iyi nemasirisi yakareba saka ini chanoda kungozama kuuza ndechekuti guys don't deal handika in illegal deals though to be honest zvinhu zviri illegal zvine mari asi zvinodedza mapurisa ndoda kuti ndikuudzei handiti kune kana please zamai kuita ma-honest deals try to have your honest deals done haipere nhasi it's too long handimaona kanzi mbopusha imbijani tengai 15 tickets ndopusha mukatenga 15 tickets ndopusha 15 more tickets ndopusha 15 more tickets akupushi handimaona saka pane mupurisa pese pane mari muri kunzwa fana pane mupurisa pane mari pakatonuna pane mupurisa pakanuna idohwe rakanuna handi muri kunzwa pakanuna pane mupurisa asi pari risk any gun can shoot kune vanoita mabusiness avachiita zvinhu zvavo vachihasla mahustlers regai ndikuudzei handika hanzi ticket munhu akauya before 9 it's 100 rand after 9 it's 150 saka kana uchida kuita mabusiness chigindagoria chinotodiwa pamabusiness asi nini ndiri kuti itai malegit business handitika itai malegit business kutengesa fodya handika haisi hore yekunzi unganzi wauraya munhu kana kuti waba handika it's not a drug musatengese mbanje nokuti ndakudzai ndakatengesa mbanje nokuti munofira ujeri fodya masigarettes asi unosungirwa kunzi ifake cigarette nokuti ivo vanomanufacture avo masigarettes vana Steve Sendar handimaona muno ndo saka vanenge vasingadi zvakufanana nezvo zvokuti vanhu vekuteki vanotengesa
vanotengesa maadidas avo. Hanzi put me down for 10 tickets. Thank you Milimel, thank you Milimel, thank you Mbingares, thank you Mbingares, thank you Mbingares, thank you Mbingares. Right. Zvakafanana nemunhu handisi kuziva kuti ari kuisa maangry face uyo wadedzwa nani pano uri kudei and we are talking nyaya dzedu pano iwe wakwana papi wabatikana nei hamene chiri kukunetsa. Hands tickets for what I'm sorry. Yezo just to support me for the upcoming show iri kuya just gina vanongotengera ma tickets. Angry face ndikapedza pa nchakublock. I'll block you, don't worry. I'll block you because I am here to share my story. You were not part of my story and you are not part of my story. I'm telling my own diaries what I went through, my life when I came to South Africa. So and this is what man vanopinda nepakasina sina ukusa angry face wa shotwa nei wagwadzwa nei but ndichakublock ndapedza, don't worry. I'll block you. Right. Saka faith imimi makauya ku South Africa kabvunzana wakaya South Africa time yoyo imimi vashinji makaza South Africa yanaka animona makaza South Africa yanaka hamuzive hondo yekumasuro zvaitika mu SA imi South Africa makauya munosvika mugamuchigwa pageta moburuka bhazi makamirigwa parenga muchitopinda mu flat muchitopinda mumba yakanaka chibvunza kwaya kudhara singazivi takadzingwa mafoni tisi vaya vakadzingwa mafoni guys tisi vaya vakadzingwa mafoni vasingazivi vari kuenda upi mukurarama sei mukunotanga sei kumba kumasiya mavhara madeals ese muchitiza kuti zvinhu zvaoma nhamo yatanga takudai kwasara 5 tickets guys mila kutenga 10 kwasara 5 mila kutenga 10 kwasara 5 maybe ari kuisira kuti makuenda but why angry face ndiani nongobowa so angry face kana chisira ndakuenda why kusa angry face kuti ndakuenda why unongonyora kuti kagarai kwasara 5 tickets ndo continue ndo sira asi yakareva still atipedzi nhasi asi tigona mbupusha still atire 5 tickets guys 5 tickets okay tendai tickets thank you vanhu munoda nyaya vakomana tendai thank you tendai thank you for supporting diaries, for supporting SIS MELLY. Thank you very much. Thank you. Right. Yeah, my tickets are kufamba. I hope team mure ma tickets muripo. Team mure ma tickets muripo. Hanzi takaya gorero zvima tickets zvakaoma. Vana vechidika vaziva vashi understand. Ava understand what we went through. Ava understand. Right. Hande mberi. Sezvinei ipapo ndakuenda kusaidire kwa father ndokwanda kuinda uko father ndakuza ngati vari kubata bata nditi vari kune vamwe varume vanoziva vanozviziva izvi mainda kupasema bridge papaya panenge pachigadzigwa zvimota vamwe vanoita zvemagetsi emota vamwe zvechiva ndezvechi antika ava vandi ndeve magetsi ka anditi ndeve magetsi ndeve bata zvese jack of all trades vane mapepa azvo hanimona but mapepa ekugara mu South Africa tina tizvidhura 1 tizvidhura 1 2 tingoriwo nje vanhu vari kufamba munominyika zvokutangouya right sezvinewo mwari kana vakuda kuvhurira kamera ndikudze vasikana kana when it's your time for God to bless you no one can stop that blessing no matter akatsamwa zvakadii kana kuti akanoreverera zvakadii kana akaisa maangry face akadii kana mwari vati it's now your time to bless you blessing rinoduruka sezvikusaidi kwavo zvinoita one day ini ndidatokondiya nefola dzangu ivo kusaidi kwavo ku one day vainda unoyaona zvima 50 rand zvavo 100 rand 50 rand zvidhura zvairema guys vainda kwakaita rimwe zitrack rakauya track iri ranga raitodzoswa kubva kugaraji andichazoti garaji ripi rachinzi chichipiwa muridzwa rokunzi chidzosera indaisai kusikirepo hari chichina parichagadzirika rakatodhi engines fagged up magetsi wacho emuda mumheno zvarakaita andiwana saka munhu uyu anga ari mupedi aitaura chipedi wokulimpopoko animaona zvikanzi kunonzi kuBakersford uko anga ari businessman saka mwoyo wake waimurwadza ati sakunzi kuscrap yard zvogwadza ndobva angu aingodzwa kuti handi kudhara mazimbabwenzi maitembiwa maiti mukanzi musikana wemumba anodiwa mumba vanhu vemuno vaitatsvaka musikana wemumba vaiti nditsvakirewo musikana wemumba muzimbabweni ndikunyepa chero paiti pakanzi pane mazimbabwenzi ari kugadzira chakatapa ndope vainda kunotogwa mazimbabwenzi akayodzera muno mabvunzi vakaita mari because zimbabwe ndo raidiwa vangosati vakuba mazimbabwenzi vangosati vakuba vakuita unhubu vakuita sei mazimbabwenzi anga ari vanhu vaisika vari mahard working ende vaishanda basa ravo nemazvo zvichifaya
isai handima vegetable arimo kusakadzemo handimaona vanga vari vanhu vaidiwa kudhara handimanzwa vanzi audzwa kunzi pane varume vanogadzira vanenge vaungana panogadzira vanodi hanzi chero nanhasi mazimba anotida batindurani mazimba hamuchadiwi mazimba hamuchadiwi ruoko kuba handimugoni kugutsikana kuba mazimba kunotikanganisira zvinhu zvakawanda tave vanhu vakatoipa iko zvinezvi vanhu vakutodiwa munomu ndivanhu vekumalawi nevanhu vekulisutu otowa munhu achiti ndotsvaga musikana but not wekuzimbabwe ndoda wekumalawi kana tokulisutu vekumalawi vanonzi vari honest mazimba kuba mazimba anoba kubva kuchikafu ka zimba roba chikafu kuisa mubhegi maimwana chikafu chinhu chanogona kukumbira zimba rinoba robuda nacho roinda handimaona ndo patave totozviziva zvozvizvo right zvikanzi nemune zvikanzi auya nehanzi rawiwa naro richitowiwa zvikanzi vediwe amuna pana vakagona kugadzira traki chichichi saka mota yakanosvinomira pamberi pafadha ipapapa handimaona zvikanzi rakaita sei traki iri zvikanzi aha kwanzi rakaora roda kutoti riridi rinorashwa ko rinodididi zvikanzi munonditrasta here murisiye zvikanzi manje riri kutowiwa zvikanzi handifunge kuti pane munhu angariba rakadai harina zvatinoita zvikanzi kwa kusina ukriminal hwakanyanya kudaro zvokuti waiti ukasiya mota bowana yabviswa mavhiri kudhara uku hanona zvikanzi ndipei nguva ndikutasire motai vasaraka vatanga kufamba nayo mota yavo vachifamba nayo handika vafamba nemota yayo handika vakaita ndofunga munhu achifona zvokungotrasta munhu asingasivi handi vakaita 1 week vanaro vachitsvaga kuti ndepapi vachitsvaga kuti ndepapi vachitsvaga ndepapi vanhu mene zvavakafaindawo atinini handizozvizivi handimaona munhu yachifonegwa achiuya vakangotaura kuti ndine zimota rimwe ranzi rakaora rakadii but ndozati ndogona kurimutsa handimaona munhu yachizofonegwa achinzi uya achinzi hande tinotenga list yezvinhu izvi vachinotenga list yezvinhu riya vachiuya achiti ndokundipei dzimwe 2 days vachipiwa dzimwe 2 days handika richipera zimota riya vachipinda mota ka muridzi aripo vachiisa kii chiti ziinjini richiti rum roga zimota murungu wakajamba kwete murungu munhu mutema akajamba teve jani ainzi teve jani akajamba akati rakanga raposana nzira ina kuscrape yard rafamba how did you do it akabva atapirigwa azhavirigwa anakiligwa apa kwaishetwa zvimari zvimasikimani anomuona yesi mofela wani madhumbero mezvirisei akabva ajamba ndobva anakirwa akati I want to pay you, but I think paying you is not enough. What are you doing here? Do you have papers for these things that you are doing? Akati yes, I have papers. Can we meet tomorrow? Uye nemapepa ako nda kuona. Munona kana deka rakuda kuvhura. Zvikanzi vachiuya kumba zvikanzi munhu zimurori riya radhuma karamuka ndasatosara chitendera naro munhu anditi mangwana nemapepa angati mapepa mamwe nemapepa musina mapepa zvikanzi no ati nemapepa echikoro handimaona azateka matikisi nokara nyaya zvikanzi mapepa echikoro ndikati ina namusa mfungwana ivo vaingoti wande imwe yaya pamwe padango toburiswa bhegi mangwana vachisvika maimwana munhu achiuya mapepa achimba munhu akati akiziyo zvikanzi yes zvikanzi naiwe what are you doing here munhu akubvunza what are you doing here with these papers vakati handina mapepa ekushanda handina mapepa ekushanda ndingoriwo munhu saka this is what I can do for me to survive like now zvikanzi no I want to give you a job when I shita mwari same time zvikanzi a job zvikanzi do you want Zuva hello ndiwe waraisha zvikanzi newe zvikanzi ndikondo zvitoripo zvikanzi I want to give you a job vakutaurira nakapaya zvikanzi unogara kupi zvikanzi I don't stay in Joburg I stay in Limpopo zvikanzi kulimpopo kupi zvikanzi kunonzi kuBakersford zvikanzi kuBakersford I don't know zvikanzi yes you might not know that place zvikanzi ndine workshop anditi ndine workshop zvikanzi workshop zvikanzi pane ndine ava ndivaya vanotongawo kunzvimbo ikoko hanimunoona vanotongawo kunzvimbo kwavo vanototyiwa vanotozikama vanotone zvinhu zvavo zvikanzi yes zvikanzi when can you start zvikanzi I don't know papers zvikanzi don't worry about papers I'll take you like that and if necessary I'll help you kuti uite mapepa
uye akati but tinogara kuno kunti chikanzi no then you have to relocate. Munhu yakanzi truck irori ngachitotakura zvinhu zvako mai mwana. Ndobva kotoita kwasiyabonga kuya. Animona. Taki vatouya zvikanzi takutoenda kuLimpopo mai mwana. Mwari vatovhurira zvinhu zvanaka. Minamato yamunonamata mchita bhozi ndanga makamana varume vasingagona kunamata unonzisa unamata. Uchiziva situation yako. Apa inamata sanzoti Mwari business rangu randoita irosungisa. Every day ndetunamata. Business rangu Mwari ndirosungisa. Mwari ndi protect ini andisida kuenda kujeri. Protect. Saka ndaitonamatira every day zora mangwana racho rimungira kanaka. Ndisasangana nemapurisa. Ndaitogara ndipamnamata. Animona. Ndaitogara ndipamnamata. Okuti handidi kusungwa. Ndaitoshanda guys. Truck iri yakundungundura saka you are going to drive this truck iwewe. Si truck iri toinda kuLimpopo akati no problem. Rauya takutovharira siyama we are going. Ndinusha. Sesihamba mina sekatholile umsebenzi lo sesihamba lapha pasosinika khona i-toilet pamuromo ka ndakwinda. Ndiyati ndizitele tinoziva kumba kwangu kuZimbabwe. Do you know my house kuZimbabwe wewe? Unomthi ndizitele ndakusenda kuti umshauda paya. Animona. Akuzela kuti esizvinhu zvichipinda mutruck mai mwana. Apa aitsira sana basaka. Anga singafungiri kuti vanhu vanozivane zveya hapana chavanoziva. Aona baba vari kuya kudrivers mukwendere truck mai mwana vari kuzhezheudza. Akangosara chakaya. Ndesera chikandira 10 rand yekutenga ndikikiri kuidoro. Doraita 5 rand I think panguva yokoti. Hani mazviona. Tichikwidza zvinhu kakutobasira kuita zvinhu mutruck kutindi. Tarongedza chimbi. Ifast trekei. Tarongedza chimbi mai mwana. Ndandasara nemabhox angu efona ndokunga maviri. Mabhox angu mutruck imomo. Ndiyandinoonera mberi nyabona pambili. Kuti ilapo kuedza kana pambili. Ndikuziva kuti kwatikuinda kumareserve here mai mwana. Ndikuti town yakafanana nakane Defton. Handizozati ndikuinda kumareserve. Ndatara ndikati hayi ndakangwara ndinoona mberi kuti haufa. Mundu takafamba wedu usiku wese takafamba takazosvika late. Kwakuya tasvika. Pakanzi paworkshop pachona papakazauri pane mafleet of marori ozvishowawo zvima-TOB maforklifter chichi zvakazara. Zvikanzi anenge ane stand dzanga rakakura kudai so kwadzo pari kuvakwa zvikanzi right ukuona up pari kuvakwa apo ndopandiri kuvaka marooms. Saka kwaiko zvino uchambogara mumukuku. Munoziva vanhu vemuno magangira unoita so hana kuzvitaura tiri uko endakaramba kuinda akazvitara tasvika mai mwana apa tunhu tauya nayo ndasiyana vhairira siyavonga tauya kunoku marumu ari kunzi chiri kuvaka marumu ari pafoundation pawindo pafoundation yepasi cheche mai mwana paground floor apa tikuzivi saka mukuku mukuku ndomumuvana kugara tichivaka unopera power mai mwana unopera power but ini ndinapera ndaidzakwende ndiriwanika ava vari kutofara sikaitika vari kufara statement yebasa zvikaza zvinana basa togara mukuku imomo pira kumwedzika kana ndakura akatotsvaga pamwe pamba kuzvine basa re okay handatonata pane kutamba apinda mukuku ya namunewo flow asi mukuku machonawo tarongeza plus kwa kune matoilets wanga because paitogara muvashandi about 5-6 varume vanodriva mafoklita chichichi vagara saka pane matoilets akandiswa 2 sakanzi uyu auya nemukadzi wake saka ndamba mukuku wake ega ende mukadzi toilet isana ndane toilet yangu usvendiri wanze mukadzi toilet yake musaishandise yekutoflasha ukayaya kuti dzanaini wakasiyabongawo hanimona saka ndaitoziva kuti ndetoilet ndingazvizviklina kuti mukuku meme ndatosvika unatotraya kuti mukuku muyame asi zvakaoma ndakutotraya kuti nditewo kahome mukuku muyasi zvanga zvakaoma asi kana nokuti nzvimbo yeBakersfield yo inopisa mai mwana tinochema kuti Grassfield kunopisa kunoko akupisi kunoko nzvimbo yeBakersfield inobhena inopisa mai mwana saka maiti usiku kudai so mai mwana waivata pafloor muzenge riya rinenge richiita kubvirawo moto ngwaro mukati momo richiita kubvirawo mukati momo zenge iroro handimaona iwo wachonawo zvakaoma guys zvakaoma kana uchibika unobika wakatovhura dhoo mai mwana kuti unenge uchitochururuka ziya muzenge rinopisa mai mwana kana kuchitonhora muso kunenge uchitikwesa kuti kuri kutonhora kwakusingatonhoruko asi muso kuti kuri kuita sekuti uri kutonhora handimaona kutonhora chechitonhorawo chimazengechi chechitonhorawo chekuti chechitonhorawo ziya chitonhorawo mvura mai mwana bodo vedu we asi takatogara sezvineiwo munhu anga achitanga kuti marumu haanamboita time marumu muya within a month marumu anga agunduruka mufunge isisati kuti atotsvaga kanzi mwedzi kudai akangorohwa munhu ane mari akangorova marooms kusumudza kudai handimaona same time marooms akatisakapita first kunomavhura chinzi nai mochuza room yamuri kudawo ndichienda kuchuza room pepa nchiti ndo iye pakona imbo handimaona tichitochiftira muroom yami zvakatove correct manje
yatove home asi kumaruzeva kumachonyonyo kumaruzeva kokuti mabhokisi aya ndakazokweva kanawo mumba hakuna kwekutengesa hakuna munhu ane basa nefoodline koko hakuna ive nebasa chakati zichotozonditisa mari hanimaona mazitye aya ndaiti mazitye asina basa aya ndaiti mazitye enhikikiruko handimaona neshilduku ndo akazinga kunditisa mari kuti kumareserve ka kwataidlabu kwairimwa kwataidlabuwo nechekuti kureserve kuti mombe dzichitotendererawo dzichitodididi handimaona kureserve mazitye handimaona andakava nawo aya ndibva ndangomawaridza akatozotengwa ndo ndaanda kutozorha nawo kuda kudzokera kuJoburg kunoodha mazitye aya avhundutsika ndanotofamba nawo zvakanaka netaxi ndichidzokera kunoodha mustreet muyana ndichinosarudza musi unonge uchivhugwa mabhero ndodzokera ndandotosika manotengesa mazitye pano mundende musi unokora vana mbuya machembera aya nemusi unokora vanhu mari vevana ndiye nditoripo ndakawaridza mazitye angu ndichitengesa mazitye angu ndiri pane vamwe vachitengesa asha dzavo vamwe vachitengesa chine ndiripo nemazitye angu andaitodzoka ndisina achitotengwa zvokutodaro vanhu veko kwanga singatengi hembe muchopa vairada mazitye kumareserve saka mazitye aya ndiwo angatondipinza chibheki mulaini but zvakasina profit yakati nenyaya yekuti transport yekubva ukoko kuenda kure kwaizodhura nekudzokawo kudya kudii zvaidhura hanimaona waingoono zviprofitivo zvishomawo asi zvanga zvatochinja zvisina kufanana maimwana hanimaona right tagara kuya sezvinei vangwenga murungu akutofaya hachatauri nyaya dzemapepa dzeakataura dziya dzokuti tikasvika tita zvemapepa anoti zizvi hakusina nyaya yemapepa yachataura munhu ya atonyarara paya munhu uyu atomushandira 4 months 5 months achataura nyaya dzemapepa apa time iyoyo vaiona mari 3.5 kuti munoti mari yanga ine value sei mari iyo yanga yakawanda sei nguva iyoyo 3.5 yaitokwana zvisina kusara nechange nekudini kunyanganya mari iyoyo vaitove the highest paid ka ipapo pakambani right one day mva kwa zvekuti munhu ati wakugara panzvimbo wakugara panzvimbo wakuzana nawo nevanhu wakudii handitika pamba pamarooms pamunogara papaya panogarawo vamwe vanenge vane mota dzavo vaishanda kumamaini chichichichi ndifonera ndakuedza mukoma handisati ndatarisa but ndichatarisa ndiri palife asati ndatarisa regai nditarisa two days tarisa iwayo kana ari wayo ndiwayo alright ndotara nemi kana alright regai ndigotarisa ndokuudzai alright sharp okay right ndadi paya zvikanzi hazvachatauri unowirana nevamwe vanenge vari pamarooms handi kune muzavaridzi veko vanenge vane mastendi saka vaingovaka maroom for vanhu those people who comes vanoshanda kumamaini and what not vanenge vachiti kunoita nebhiziness remaroom manje because vanenge vashanda kumamaini saka vanenge vaida kugara padzine pamamaini pinzvimbo dzemamaini because vati nzvimbo dzemamaini sanditi kwabva kwauya umwewo aibva kunoko kuti ndakasvika sei kuRustenburg aibva kunoko kuRustenburg ndagara ke kune zvekutamba aibva kunoko mukomana yauya kutaura chitswara chiri straight forward auya uko akati ndakangonzwa kuti unogona nyaya dzekuti ndimbonisira mota yangu yanisa didididi handi saka mukutaurana vachigadzira mota vachidini papai handimaona vakatanga kutowirirana kuti nyaya yanokutowirana kutoita nyaya nekutotanga kutowirirana papai handimaona mota yake yatonaka kutofamba nobva ati iwe wai uchishandira munhu uyu mongoziva vanhu kunyaya nevarume vanonyeyawo zvikanzi inda uchishandira munhu uyu usingatsvage basa kumainiko ava kabva vati handina mapepa kokumaini vandikuda munhu ane mapepa ndopinda sei zvikanzi patonomada ii zvikanzi ndinawo mva utomuti maqualifications vatomburitsira maqualifications zvikanzi iwe right mira ndifonere munhu wangu
2 minutes nobva munhu yatofonera munhu wake wokupolokwane komafesi zvasisinganetsika kudhara bva munhu yatoti uya naye nemusi wemande hapana chocho yakabvisiwa hapana chakabvisiwa zvikanzi uya naye nemusi wemande I think yanga iri Friday handiti zvikanzi nemande ugadzirire tiende handika saka iwewe mangwana womuka makuseni chani kutora tonoita mabiometric tonoita what amene zvanofanwa kuenda nazvo zvakanga zvakanyorwa zvakatumigwa ushu kuti vaite kudoctors report yamino ichichichi bva vatomuka makuseni bva yakavatoshowa vakatoita mapepa aya zvese bo atoya mandi vachitomuka makuseni vachitoenda vachitosvika achitovatora mafingerprints munhu uya achitotora mapepa avo achiita mafotocopies achitoti chakufonera go back mari aidiwa yanga iri shoma time iyoyo hamene inobhatirwa kumafesi shoma hanomaona achitonzi apa chatuziva hapana chitomboziva isimainiya kuti zvinhu izvi unogona kutozvitawo igana zvitori skesi skills muno unotongodi anti furai mwana uyu hanomaona kuti zvinogona kutongoita hapana mboita okay Kelly hazvina mboita kana 2 weeks phone call ichipinda uchinzi vachitosenderwa message kunzi come and collect your passport tikati munenge mota muchazvibvunza kuti asi yava yasina chinhu asi zviri kufamba sei vakati iwe ndareceiva tsamba handika yekuti ndiinde chichichi ndinotora ndikati indei munotora vamuka papa vamukira vaenda kupolokwane kuya vasvika vatotora passport yatouya uya nani ainge face nichakubloka tapedza vachisvika kwaya kuhoma face kuya mai mwana homa face yatokanda wena 5 years skilled just like that okay vatodzoka vakataka kutofona vari kuti you won't believe ndikati kanzi ndatowana mapepa zvikanzi pemiti chai ndikati hakuna zvinhu zvakadaro zvikanzi serious vatouya paya atitocelebrate paya nemwana vakutanga kutoti chinda yeye uya iye yakavatumira ko atosiya laptop zvikanzi chipinda painternet apo undipe mamwe vichigadzira maCVs undipe mamwe ndokanda kubasa kuti Anglo Platinum handika kuko kulimboboko handiti yangu nokukandwa Anglo Platinum kuyakuya handika havana kuita 3 days vatodedzwa hanimona vatodedzwa interview vatoinda vakaenda kuma 7 8 o'clock vachitofona kuti ndawana basa vatopinda basa kunoko. This is the chapter, the beginning of a new chapter. Handika uku kuachiriko kawana kumudza achizomudza kuti why no now the problem is with you is if you eat now you're not going to eat supper. Go and eat something light. Go and eat noodles, just 1 packet. Handimaona uyavusatwamudza kauri musi wakavaudza kuti ndakuda ndakwanda akarwadziwa akazama kuda kudii akatova nyima nemari mukunzwa nemari yavakashandira akatova nyima nemari yavo tikati zvekuti akati saka rent tikati tiramba tichigara pano tichibhadhirawo rent just like zvatanga tichita apa tatambogara tisingabhadhari student kapoza ngari muweka wake apa tikati takubhadhirawo dzinobhadhira vamwe tobhadhira imari hanimoona zvatofaya paya zvatodididi hanimoona varipo paya vatongota mafriends atodididi munhu yauya iye akapa link yayo handika akabva to apply kunobva wana better offer kuno kurasembe kudokumba kwavo handika kupusa neiko kwatakambogara uko mva asvikira adi atowana offer iri nani kunoko ndobva auya aita zveparamedic hameno something like that ndobva atosvika kunoko atowana basa kune rimwe maini kunoko auya kunoko vakaramba ari in conduct hanimona ndobva ti iwe senda maCVs ako mani kunoko rudiwa chi todiwa vanotomhanya maini vanototungamira maini izvi handiona hakuna qualifications dzeindo padzinopinda kai pai uya utumira mapepa echikoro achitumira kudai havana mboita 3 days vachifonegwa hanimona vaifonegwa vachitoti pasemu pani painda munhu iyeye achitauri zita muno vachitoya ini ndakatozombosara kako ndichitogara zvangu nditori iye ndiri 1 zvangu koko hanimona ivo vatove kunoko vachitoya kunoko vachitoti vachitoenda kuinterview vangosvika vachito zvinamboita 2 minutes vachitopinda hanimona vachitoda kuti amene vekumareserve ikoko isitave kuno isi tikati kuno kupikansika kuno kwerasembeki ndoko handiti maona ndokwatatove 2009 handika ndokwatatove kuno zvangu zvatoita ndichatuma munhu mutitumiriwo mutisiro kana pakombi hembe chichinda nayo yandisina ndikati akomba ticheni zvikanzi iyeye uyu ati ndichanogara naye kusvikira mwedzi wapera. That's how we got into Rustenburg.
ndakambosara kandiri kwechimbo chokora kangu ndichimboveko asina ndisina akapressure guys ndakambosenda unoshanda pane chimwe chicrash iwo kubheka zvazvokubvisa wangu stress chibwezembe zvanga zvisingasanyatsokubalansa pamatransport nyaya yechichi anomaona saka ndakazombe panzi pari kudiwa vanhu vanoita zvekudzimbanyisa vana pakreshi adziisa vana kreshi ndikaenda mazimabwe dzikachirunguka pamakreshi kumareserva uko saka ndakatomboinda ndikatombochovha ndichitomuka kuseni ndichitomboenda iko ndichitodii but it was not my thing zvasiri guys I was never designed kuti ndinogona kushandira munhu checheke handilast handizvigoni ndoda kushandira ndichigoni zvokushandira munhu zvoti zvinhu zvotondinetsa anomaona but ndakamboti pushe kuda zvinokwana da 3 months anomaona ndikazosiya right ndokupinda ndakazombogara nobva vazoi vakanditora I think after 2-3 months tawana room handitika tawana room tauya kunoku saka mubhedha wangu kauya ana ndakatenga zveguys kujobek yaya yakawe mari yembanje yaya zvinozowo zvokungotengawo mubhedha imwe yaya mujobek unenge usiri mubhedha wakasimba unenge usiri mubhedha kwawo chinja chakatosimba ndicho chii chine tv yangu yedumbu ndachasi ndakazoipana anomaona chitv yedumbu nechidvd ama ndakazozvipana anomaona chibhedha wakasvika mubhedha kaonga wakachipa wewo ndaunotenga iwoyo the cheapest wotenga mubhedha iwoyo anomaona woisawo saka tikutotuta maituya kuno kumai mwana tichitouya kurastenburg ipapo mubhedha nobva wangodonha pasi nobva watoita mafufu takazosvika kuno kuti tisina mubhedha saka takazomborara pasi manje tatakurara padhaza dhazas anomaona takazorara padhaza kusvika mwedzi wapera anomaona tichitorara padhaza ipapo iye london patatagara ipapo pamba patatawana rumputsa nengu akazotipa chii ndokwandakaita kandikiri timu yebhora yandaikuziva timu yebhora zvanomboposta papaya ndine zvivana nechi kwandakasvika guys pese pandosvika ndotosvika ndichitobura chiti hazvitomboiti ndisabvisina kwandakasvika ndikazobura timu yebhora kaka ndakazogadzira timu yebhora yecommunity yevakadzi nevasikana makuziva kwetimu yebhora zvoko ikoko kwandakazoita timu yebhora ikoko yakuya ndokusvika ndokuti ndobva muridzo yacho azoti muri kubata pasi yeshi hazviiti ndobva tirasipo murabharake rimwe raitipa takarara paafrica mbedho watsemukazve wanga watsemuka katasina mari mbva tazoti mwedzi wazoperawo kwakuzi mutengo wofiriji ndopo ndogumira pano ndichahoendirira mberi ndichanzi takuziva kwetimu yebhora kuya kwandandave netimu yangu yebhora zvinda kumaraini handitika dzimwe pati dziri sensitive ndichaita ndichijamba nokuti dzinozoinvolva zvimwe zvisingazondimiriri zvakanaka anomoda saka panichazouya nepati imwe pati 3 chifamba nayo hai pati 3 yakaoma tinenge tabest murastenburg handika tabest takumbotaurawo vasingazivi anonzi veronica munomuziva anonzi veronica munomuziva vero amuziva chaya futi nenyaya yake come and tell you the story tichinda takadaro so I always say kuvanhurume vari mucomment section vakateerera veronica vamwe munoiziva kasi tichikodzokodza dzongoita kungenyuwani kune vasingazivi chaziva kwanditi kudzana chokwadi vanhurume kuti munhu wakabva naye kure kwekudaro muchitambura mese zvinhu zvakaoma handitika zvinhu zvakaoma iwewe wazofunga kuti wapinda mujoni waakushanda wakuonekera wakugeza wakutrima tsiye zvakanaka izvi handika wakukanganwa dzubhurandi rako rakauya muchizunzana mose muchibva mose kuzimbabwe muchimamira mose mumapurastiki muchidla mose zvamaive muchidla musina dzimwe nguva muchifunga kuti saka rendimboita sei ukada kurivhairira mapinda munyika zvinhu zvanaka mbera ndikudzei unodzokera pazero laina you buy tomorrow ndikuuya nenyaya satapedza vero mutswara vanomuziva saka just because blessing yenyu iri kumunhu mukadzi wakosho akakuchemera uchimuitira zvaunenge uchimuitira trust me hakuna chinobudirira hakuna chinofamba this is a fact mungazvikoresa mukasimisa mukadii ichokwadi zvinogona kusaitika same time zvinogona kusaitika pagorero kana 2 years kana 3 years but zvichaitika chete mukadzi ane blessing yako mukadzi right now ndikazvinhu zvikaoma ndikapfugama ndikachema
ani muri kuona ndikachema chiti Mwari zvinhu zvangu zvinonimira zvakanaka mumba manda kumbira mpindira fast Mwari vanonzwa. Mwari vanonzwa. Mugare makazvisiva. Saka vana bhudhi vedu hanzvadzi dzedu muri comment section. Hanzi I have started from 0 with my husband. Yes, Laina, wakataka from 0 with your husband and then he thinks now we've got a life. I've got a life. Inini ndindinese ndindakapenga. And then you start gununa in your heart. I'm telling you, anototi wakamuendera kunomubata batira mushonga yenza hauna moyo wako wamuroya wamusungira. Saka vanurume, keep watching and following the story. Muchadzisa zvakaona mera ndimbotsvaka munhu akutaugwa apa. Sichikona sisa. Anyway, kana muchinditumira zvinhu mutange mambo ndipreparewo guys. Ndipreparewo kana muchinditumira zvinhu. Munakuza maangry face ndiri kukubloka ndapedza pano. Oh, I'm going to block you. Handiti ndichange ndakuenda kune vanoisa malike. Ndoona vaisa mahatsi. Ndoona vaisa maangry face. Ndibva ndakubloka wagumira pano. Hey, guys, pana mai vari kutsvagawo basa panapa. Vakambomiswa nebasa nenyaya yekuti vakaitwa operation. Hanzi vera mwe maangry face. Musiye mai Nigel. Awe maangry face ndiye asina kana basa zvo. Musiye. Mangwana haioni diaries. Handiti kupedza ine manje. Inenge ndinda ne option ngenyasa kuti vangachisa ma like ndio apo vangachisa ma hearts ndio apo vangachisa nenda ne option saka totangira ipapo. Saka ndichamubvisa and most probably ndichatanga kutora screenshot kuti muone kuti ndiani. Animaona. Saka guys, pane munhu anachititarisa apa angachizitarise apa. Let's see the person. Ndibabata here. Ndivise message haisati yakupinda phone yawo haisati yakupinda saka kana akazo ndikamubata nyaya yake because andoti taurwe ndivise message itutika ka 1 right. So guys, I'm going ndakuenda. I'll come back. Anzigumira uyo nditombloka uyo ndinotochera akazobvisa angry face yake but ndinotoshowa kuti munhu apoisa angry face ndewe nditombloka because you don't come and do apana kutukwa munhu apana kuti say angry face ndei somebody who's sharing your own story haisi yako nyaya yacho haisi yaningi why uri kuda kukanda ma angry face. So guys, me I'm going I'll come back kana ndabata munhushu ndobva ndadzoka handiti ndichikudzai kuti ndamuwana ndodzoka naye but it will be a different story altogether uyani yake handitika right. Saka ndokubatai paleta guys. Love you so much. Thank you for the tickets. Thank you for supporting SIS MELLY guys. Mwarakuita zvakanaka. God bless you. And sandavara matickets adangura machikotenga guys. Keep them coming. Keep them. Hans Dimarwe. Risi. What right you went? Who does that? Who puts angry faces? Dimarwe chet. But in Jambata mira machimaji deda mbata. Keep them coming. And now take a 1 2 1 2 1 2 3 4 1 2 3 4. Boshe good. Guys, take care of yourselves. I love you so much. Itai easy must treat him, guys. Itai easy must treat him. Don't dwell too much into snabas. Itai easy. And love you so much, guys. Take care.